Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kune vanotaura vanoti muZimbabwe chaunofanira kugara uinacho chete idata, nekuti ukagara usina paunozowana data ukada kuzodai so unoona imwe nyaya yatotrenda, imwe nyaya yatopera, patone imwe nyowani inenge yakutrenda. Ndingati this week kubva last week pane nyaya yanga iri kufamba pasocial media yekuti ivo Prophet Dunamis vave kupenga. Zvikonzero zvekuti vave kupenga zvinobva zvatanga kubva nekunzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vakati akanga akaromba, vamwe vakati akaromba, vamwe vakati akaitirwa back to sender semunhu aitawo back to sender. Ipfungwa dzinenge dzichibva kuvanhu vakawanda wanda. Tati aiwa regai titsvage mupengo wacho Prophet Dunamis vacho vari kupenga. Kana vachipenga vachitaurika navo totaura navo, kana vachipenga vasingataurike navo totsvaga hama dzavo tonzwa kuti chiri kupengesa hama yenyu chii. Tava tata like rekuti pazuva ranhasi tavawana Prophet Dunamis vakati aiwa kana makanditarisa imimi ndiri kupenga here, takati aiwa regai tigare pasi titaure tinzwa kuti zvakafamba sei. Prophet Dunamis makati tofara munofara here? Aiwa ini ndiri kufara ndimatanzwa kuti dzatacha kutaura kwevanhu nemaonero maybe nemanzwiro avanenge vaita zvinhu, saka kuvanhu zvinogona kuita kunge kwakupenga, but asi imimi zvakasvika here kwamuri kuti maakupenga? Yes, zvakanyanyisa. Vanhu vatombobvudza kuti maakupenga? Vanhu vakatofono, hama dzaimbofono dzimwewo 2-3 hanzvadzi dzemumba medu ndo dzaifona kochi, ndikati nditori kweni, handisi kuziva kuti because chakaipira kuti hausi kupenga kumunhu inogona kutova nzira yekutopenga, kutoudza munhu akuti muri kupenga obva wati handisi kupenga, saka ndaitoti mirai titaure muzonzwa kuti pamwe pane pari kurasika kana kuti but ndinotenda kuti ndiri right. But hanzika kana munhu achipenga nditi haatombozvibhilivha kuti anopenga, andimona benzi nototi unano imimi ndimi munopenga. Ndosaka ndati kuti ndizoramba manje kuti aiwa ini handisi kupenga chaigona kutova saini yekuratidza kuti anopenga, saka handiti sinaro munhu anonditi maybe Apostle Dunamis vari kupenga. Saka ndotenda kuti ndofunga takagara tikangoita 15 minutes motoona kuti munhu watiri kutaura naye akasara kana kuti pane imwe isiri kudhonza mushi. Ndofunga ndo mhinduro yandingakupei kuzvinhu. Zvakatanga sei? Paishu yekunzi kupenga iyi ndofunga inyaya yakaitika nokuda kwezvinhu zvandanga ndaudzawo vanhu vaiva padhuze pangu kuti vanhu vazonditi kupenga ndo pakatangira nyaya, because ndandiri munhu wekuti inini ndofunga kuti munditi Apostle Dunamis kana kuti Prophet Dunamis maindiziva ndichiita zvekubatsira zvinozikamwa nevazhinji. Yes, ndokataita 3 or 4 programs tichangotanga 2020 zvakanyanya ndozviremember. Saka munzira dzekubatsira dziya unozoona kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvizi right, hazvina kuchena, hazvizi zvamwari anditka. Saka Apostle Dunamis mirai, muri kuti pandaiuya muchiti munobatsira, yes, muri prophet kana apostle muchibatsira vanhu, muri kuti yakanga isiri nzira yaMwari? Yakanga isiri nzira yaMwari, yakanga isitori nzira. Muri kuti makanditarisa so makandishandisa kunyebera vanhu kuti hamuna kushandiswa kunyebera vanhu because yaitovawo nzira yokubatsira kwandaita munguva iyoyo, but yakanga isiri nzira chaiyo handiti. Saka yanga isiri nzira chaiyo yandaishandisa ende yanga isiri nzira yaMwari. Pane zvinhu zvanga zvaitika ndofunga ndo zvinhu zvandingazotaura, asi muchiti muri kubatsira nenzira yaMwari. Yes, uchitofunga kuti nditori mu right direction panguva yacho iyoyo ndisati ndanzwisisa nokuona kuti handisi munzira chaiyo. Kana munhu kuti unzi apostle kana kuti prophet, vanhu vanoti it's a calling. Yes, handiti calling yacho inoya nenzira dzakasiyana siyana. Kune vanhu vamwe vandombotaura navo kuti inini yakauya ndiri mugumu, yakauya ndiri mubhawa, yakauya ndichiita zvakati. Kuna so mubhaibheri yakauya achiita zvakadai. Kwamuri yakauya sei? Inini alright, mabvunza akanaka. Vanhu vangadi kuziva ipapo chinhu chakaitika pandiri handitka. Ndakatanga ndingori munhu ndakakurira muAFM handitka, tichinamatawo tichishumira Mwari, but nokufamba kwenguva handiti ndofunga kunana because ndangoiti yakarebesa 2009 pakatanga wave yemainterd
takabva tashifta tichiendawo kuinterdi yaprofeti Emmanuel Makandiwa handiti tichingotendawo tichinamata zvinhu zvichi handiti ndaiva munhu kumashure kwekuti ndairota zvinhu ndainamatira vanhu even kumusha minana ichitoitika kumusha ndokwakatanga saka zvinhu zvakatangira ndichitori kumusha vanhu vachiziva kuti apa munhu pane chamwari chiri paari handitika so 2015 because ndoda kungoti 2015 ndo pandakazotanga ministry kuwadzana ndatanga ministry because ndandapiwa imwe prophecy nemwe munhu waMwari handitika ndo pandakazotanga ministry kuwadzana 2015 ndatanga ministry kuwadzana ministry yo yakakura mushort period zvakanyanya pa6 months yanga yakura because tantabva pamba takuitira kuUnited Baptist tabva paUnited Baptist tanga tawana nzvimbo pane imwe shedi yeAnglican pamba katokura because Mwari vaindishandisa zvakanyanya ndakatomboita issue yakatouya Aaron nyama yaro ikatombobuda paH Metro 2015 uko handiti so ministry yakura pakabva patanga kuitika maattacks pakabuda newspaper pepe kuchechi kwekuya kweprophetic ministry kwandanga ndabva kwekuya kwakabva kwazo mukomana anga ariko kana kuti anga ari right man waprofeti akaenda kuH Metro akati no hatimuzive ndainzi babano hativazive kuno kwatitombovaziva but chechi yese vanhu vaitondisiya because ndanditone video yaitrenda ikoko madays achiyawo then kubva ipapo ndichibva ndatanga kusangana nezvemataxo zvandaisangana panapa zvanga zvakusanzwisika but ndakaona kuti level rematax andakusangana because vamwe vazhinji vekunana extension DZ vanga vakuuya kuchechi vachinzwa kuti hakune mwana wanhinga ari kuita handiti so ndakatanga kusangana nematax time yo ari serious ende ndisati ndanyatsokura pamweya ndo pandakabva ndati yanga iri Friday ndandiri kumasasa kuti ndichitogadzisa maristband time yacho ndo pana vanhu vaisakura patanga tawana pambakakurisa shedi ranga rakakurisa pai pangonzi pawo yacancel yatongopunza yakangopunza chechi iyo chete ichibva yatodzokera handiti ndo pandakaona kuti maataxi akuitika hazi zera rangu regai ndisiye ndichibva ndabva kuwadzana ndichibva ndazoenda kuchiredzi kutriangle its 2016 kutanga kwa2016 papa ndo pandakabva ndazoenda kuchiredzi 2017 ndiri kuchiredzi 2018 ndiri 2018 ndanga ndamuno muHarare inini but kwanga nemumwe mwana wangu aingova pastor ikoko but ndakatova nebig ministry kuchiredzi inotozikamwa yanga yakatokura zvakanyanya saka ndazobva kuchiredzi ndakabva ndazoya muno zvanga zvangoitikawo zvakavhiringa kuti ndidzoke back ndadzoka back ndakatanga kugara munomu ndo pandakazosangana its 2018 ndo pandakazosangana namadam my ex-wife prophetess tasangana ipapo tibva tarorana 2018 ndofunga muna December handitika tibva tatochata tachata then ndo patakabva tazoenda kuNigeria after wedding saka pakabva apostle inhau yecalling pamakaenda makasangana madam madam vari prophetess vanga vatone chechi yavo yes ndobva mati handi kuNigeria after wedding ndo makaenda kuNigeria makaenda kuNigeria kuhoneymoon o makaenda kuNigeria for what chakaitika kuti tiende kuNigeria handitika yanga iri nyaya yekuti kune prophet anonzi prophet Jeremiah so patakasangana handiti inini ndaingova munhu wekuti chinhu chandaida ndaida kunamata so kana ndiri pamba ndaingoswerawo pamaTV channel ndichingoscroll saka Jeremiah munhu wandaiona handiti ndichingoona madeliverance ake because chinhu chandiwanzotenda ini ndaitenda mupawa handiti saka ndaingoti madeliverance airova nemahealing airova saka pandakazosangana namadam ndipo wakatiti ndakamboenda kwaprofeti Jeremiah omoto ndikati wow unonyeba handiti saka time vakabva vatondiratidza foto mufoni zvikanzi nditori kwaJeremiah ndikati wow aibva vatondiratidza another photo ravakaita a sort of like a video call handiti yeah because ndoda kutaura zvose handiti yes yanga iri sort of like a video call handimuziva zvezvi kuti maita video call but vanhu vanga vari prophet vanga vatori pamubhedha pavo uye atori pamubhedha pavo ndikatoti saka makatoita video call naprofeti vatori pabhedhi chichi prophet Jeremiah nekukura kwakaita chechi zvikanzi handototaura navo ende for sure aibva atotanga kutotaura navo vainonoka kuresponda but vaitozresponda ndikati alright fine saka hatoda kuti ndokupi ngatiendei kuNigeria because pfungwa dzangu dzaiti
ndiri kudo efather wekuti anoindi impacta kuti zviri mandiri zviite sei, because ndo madays ewave ati tainguva nefaith yekuti we need spiritual father, tinoda kufanira kuwana spiritual father. So takabva tangoagreeya kuti tinoenda kunigeria because panga paine chiprogram chaizovako, ndofunga chaitanga musi wa 23 December. Tawirirana paya, saka akabva ati aprofeti vakati anondipa mari yechi, anondipa mari yetiketi rendege. Ndikati zvikanzi aibva atotaura nawo, waibva watotumira ndofunga 1000 vakatumira 2000 vakatumira ndofunga vakatumira 1000 point something. Saka mari inge ingati 1000 yange isingakwani vanhu 2. Saka isusu takachata ndofunga musi wa 22 here handichanyatsoziva date. Takachata musi wa 22 because 23 ndo takabva tazoenda. Tachata handitika mari yatikaona pamuchato ndo akanditi at first akatonditi it's better ndiende ndega. Handiti sezvo mari yangu uya yemunhu wani, it's better ndiite sei ndiende ndega. Imwe mari yataona pamuchato itozoshandisawo zvimwe zvinhu. Ndikatoti it's okay, spirit yangu ichibva yaramba. Ndikati no, hazviiti, handiiteso. Zvikanzi it's better ndiite sei ndingoenda ndega chichi ndonoatenda program for 1 week ndobva ndaita sei ndobva ndadzoka. Ndikati handiitesi, ngatishandisei mari ipi iyoyi yatinayo yacho tiwedzero patiketi pamari yawapiwa yacho. Zvisinei haanozoita naro. Chibva taita sei, chibva taenda kunigeria. Then ndasvika kunigeria, ndinorangarira tichisvika kunigeria kune ofisi yekuti muchisvika handiti kamavisitors munotambirwa moenda munoregister moudzwa saka uyu panga pasina 1 mari yekuenda kuhotel room. Munhu anga atumirwa mari naprofeti, saka anga ari evisitor yaprofeti, ari kufanira kuenda kuprivate hotel yani yaprofeti. Handitika so pakuenda kuprivate hotel yaprofeti akatotaura anonzi tafadzwa chichi hazvisati zvana profeti ndepareception apa. Nditi fine, endai kuhotel. Zvimahotel zvavo zvinenge zvichinzi Junior Jeremiah chakuti zvine mazita echi Messi City chakuti handiti. So takabva taenda muhotel, ndofunga yanga iri number 2 kubva kune mahotel yacho imwe yanga iri kumberi kwavo yaprofeti yanga iri pekutanga. So tatopiwa room yakatonaka. Totongoti saka munhu waMwari inino handiti ndine faith because madays acho handitoriwo zvekunyatsodzwa Mwari, zvekuda Mwari zvezviya, uine nzara yekuda Mwari ende uchitenda zvezvekuti uchinopinda pagedhi repamesi unototanga kubata pasi uchibata ivhu kuti Mwari ndauya kuno, I need a testimony. Ndo zvandakatoita zvekuva nefaith. Handiti tasvika paya tapiwa room tagara. Saka kwakabva kwanzi kune service ndofunga kuma 4-5 chibva tatobuda kuenda kuservice. Saka taakubuda profeti vane hotel yavo pasaidi papo, havagari kumba, vanotogara pahotel ipapo. Mhuri yavo ndinenge iri kumba chichi but ivo vanogara pahotel. Saka vakabva vatobuda nemabodyguards avo, vanofamba nemasoja zvimabodguards avo zvinenge zvine pfuti. Saka ndakabva ndafara because yange tiri first time yangu ikuona Prophet Jeremiah face to face, munhu andaiona paTV. So takabva tatoti handitoita sei tinovamhoresa ende iwo uchivaudza kuti ndaita sei ndasvika. Ndino kuti ndo pandakatanga kuona kuti something's wrong ipapo because takaenda kunomhoresa profeti. Profeti vachiudzwa kunzi uyu ihusband yangu, havana kuzviteerera. At first vakanimhoresa because vanhu vakangouya vari mavhizita vakawanda, handiti vanhu vakangowanda vakiona profeti vachimhanya, but paakazoudzwa kunzi uyu murume wangu havana kuzviteerera. Vakaita kunge vasinoita sei vasina kuzvinzwa. Tatoti ndofunga chichi tatovharana paipai tatoita sei takuenda kuservice. Taenda kuservice yanga iri kuservice iyo yaipindura kuprayer kuva vane chino chavanoti prayer mountain, chinge chingori chiground. Tapinda service kuprayer mountain kwekuya vanhu vaita sei tanamata tapedza paya. Saka profeti vane kamupfana kavo kavaifamba nako kainzi Gideon. So kana vanhu vachiziva zvekumesi because pane vanhu vandanga ndinavo ikoko. So kamupfana aka kakabva kazouya, kanga kari kamukomana kapfupi so but kakura, but munhu inotuma Nigeria. Kaibva katouya kaibva kati prophetess hanzi naprofeti mari yechikafu. Handiti zvimari zvavo zvimabriki zvezviya zvima 100,000 naira vasonzi mari yechikafu. Ndikati fine, no, it's okay. Profeti vanoita sei vanochengeta vanhu ende vane rudo. Handiti handisi kuziva. Tagara paya manheru kwaedza, mangwana makuseni taenda, yakabva yaita Sunday service. Tinenge minute yakaita kwakabva kwaita service kuchechi muhall. Taenda muchechi memuya
profeti kakangorokwa kameeting kemavisitors kaitwa kunge ka-question and answer. Ndo pandakatanga kuona kuti sometimes matunzi ma-question and answer haasi ma-question and answer, mapepa anenge angopiwa vanhu kunzi iwo uchabvunza chakati iwo. Saka idzi munhu ari uku ari kutoziva kuti ninga ane bepa, saka pamuchasimudza maoko mese makangozangana, but question already iri kutozivikanwa mwana hausimudzwi. Ini ndine faith yekuti pai patinoona ma-question and answer ari kutodairwawo nevanhu zvimabvunzo, but zvinhu zvakatoarrangewa kudhara. Ndatobva pepe ndatoti but zvinhu zvavaita zvisifi isini chino zvimwe zvekuti unongoda kutoziva. Tatobva pai zvapera. Saka pakabva panamatirwa vanhu. Saka mukunamatirwa vanhu, vanhu vachinamatirwa mavisitors ka tichinamatirwa, inini ndakuda kuti ndinonamatirwa vakabva vandijamba ndaonamatirwa handiti. Ndikati koprofeti wai ndibva ndatobva ndicha ndanomira futi kumberi kuti ndite sei kwavaienda neline ndichiti ndinonamatirwa, nditona vakutotena vanoita sei vanondinamatira. Kata fine pamwe munhu wemweya ane zvaita sei zvaona. Tadzokera kuroom tanovata. Pachibva hamuna kuidiscuss ena madam? Aiwa tototaura totoonesana, but mwangu haasi kundiudza zvimwe zvinhu zvandisiri kuziva handiti. Shamwari inini kazvimaitira kuita profeti ndikuedza kumuonesa hapana pakadai. Saka madays yawo 2019 because yanga ya 2019 manje yanga ya 20 because akanoitira crossover iko takaitambira Christmas iko tikaita crossover iko saka yanga ya towards Christmas. Ndopa ndakamuti ini zvimwe zvinhu zvandiri kuona panapa handisi kuzvinzwisisa because madreams andiri kuita panapa handisi kumanzwisisa. Ari kutyisa zvikanzi unonyanya kutya chichi relaxa watu handiti musimbisana pai. Taenda kuchechi kupi kugomo manje kwainzi kuprayer mountain because paJeremiah kana ari maprogram inenge iri service after service. Saka pakabva paita umwe prophetess vekuzambia ainzi Evelyn prophetess iyi. Ndopa akabva atanga zvezvekungoti maono maflags abva aono because anga ari mutsvuku aono madam flag yeZimbabwe vakutoita ushamwari paipa vakutanga kutotaura. Evelyn uye akutanga kutoyo kuroom kwedu handitika tabva mumaprayers tichitotaura. Ndopa akati no ini ndiri kubhadharwa room naprofeti nditori muhotel mavo but ndiri pasi chichi. Saka mukutaura mimweya ndomandikutonzwa kuti uyu musikana uyu haazi kutaura zvaari kutaura. Ndikutanga kuti chiitaurai zvikanzi prophetess ndiri kutya because ndakapinda muroom maprofeti mamune macandles nezvimwe zvinhu zvimaota zvinotyisa ende takavata tese but hatina kutovata pamubhedha takavata pasi pamba nejira regold but zvakangondishamisa ende for sure musikana uyu anga abhadharwa haazi musikana anga atori prophetess anga asiya murume kupi kuZambia handiti semasirwo andaifanira kuitwa kupi kuZimbabwe. Ndikati no imi mukunyeba imimi hazviiti zvikanzi shuwa chichi takutowirirana paipai tiri kutaura uyu wangu wokuti ataure kuti pane zviri kuitika kaitirwa kawakutoitwa iwewe kekusudurudzwa inhau yekuti watoonekwa unzi uri panapa haangandiudze. Ndaenda muchechi. Saka dhei iroro muchechi makaitwa emiracle, ndo miracle yakazokonzeresa kuti paitike noise and because pakaitwa baby miracle yekungonzi zvezvekuti profeti wachipinda less than 10 minutes handiti profeti wapinda obva watanga kunamata wachinamata wachingopinda handiti vaibva watanga kuti declare vachiti ndoda kuti paite miracle baby chichi mwana mukomana panapa chichi handiti vaibva watopfugama Jeremiah muzoti anoacta akabva apfugama ipapa aibva atanga kuita kunga kutochema paipai aibva namatira mwana mukomana chipapa. Saka mune mascreen ka ubva watoona pascreen so media yaibva yatisa evidhio ine mukadzi ari kuenda kuleba chichibva tanga yakutotsinzinya paipai vanhu vakutonamata yes ndakutonamatoka kuti miracle iitike. Hapana kutora 3 minutes mwana atobatwa nemadhokta atopfekedzwa less than 5 minutes chandatodza mukadzi ndikati fuck off hakuna miracle yakadai. Nyaya yaitika before service but inyaya yarekodwa so iyo vazongoigadzira kuti iite kunge yaitika ipapo zvikanzi zvinakana basa hatamira. Saka pamba ne2018 kana vanhu vanoziva vaitedza Messi TV yaJeremiah pane guy anga aine bvudzi hombe rakakura so akapiwa mabrick emari aipukutwa netave yokumeso so akapiwa mazibrick emari so naJeremiah. Ndino kuti that guy takaona mavidhio ake tiri kunoku achipiwa mazibrick emari handiti achinzi abatsirwa chichi mufesi yekukumburuka akazara mvura kana paine vanhu vaifollowa Messi TV vanoziva munhu. Ndino kuti ndakanosvika paMessi tikamuona mufesi akapfeka maslippers
aitorara kuzuhoro raingo rairara munhu wese. Kune rimwe zuhoro riri kubheki kwechechi rairara munhu wese, ndokwaigara atori munhu wemanga-manga achitoratidza kuti mari yainoita sei. Ndichibva ndatodza madhamu ndikati mari dzemukuru ika hope dzangu dziri kunzwa kuti mari dzemukuru hadzishandi, dzine mishonga. Zvikanzi wakuonesesa. Saka paipai pakaitika Miracle Baby panga paine maprofits emuno. Nhasi ndichazvitaura izvi nemazita avo kuitira kuti vanhu vazive, kuti vanhu vasazonditi inini ndine zvinhu zvandakaita. Pamba nema maprofits tanditi ndofunga 5 maprofits angabva kuno kuZimbabwe. Kwangu ne 4 kwangu ne 3 vekukwekwe ne1 muno muHarare kusanganisira nesu tiri 2 anditi. Saka tantichi 6 anditi tantiri 6. So taiti tantazivana kamazimba anditi. Saka taiti service ichipera taibvawo kwanga akagara motanga kutaura zvanga zvichiitika muservice. Ndopa ndikati varume inini miracle yaitwa ndechi ndefake. Hakuna miracle yakadaro. That miracle ndefake. Ende zvinhu zviri kuitika panapa, tarisai vanhu vari kurwara panze apa. Vanhu ava vanhu vakatombopa matestimony, bosi tandagara ndofunga tandakwanisa wiki. Vanhu vakambopa matestimony, but vanhu vari kurara pasi chichi, but paTV pa vari kuratidza kuti vakapora. Vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kutoda help. Anditi saka mwoyo wangu wairamba uchiramba uchisunda zvinhu kuti hazvizi rizvo. So pamaprofits yawo panga paina ainzi pana prophet anonzi Mugambiwa anditika, pozoita prophet mwe anonzi Pamire wekukweko, pozoita anonzi Farai Gumbo anditika, pozoita anonzi aniko Chadeba, anonzi Apostle Chadeba. Saka pama apostles aya ndine zvinhu zvandichazotaura pamberi zvanoda kuti muzoona chandataurira mazita, because inini ndini ndakuita kunge munhu akaipa kuvanhu anditi. Inini ndaiconfess about zvinhu zvandakasangana nazvo semataura ndikuita, but handina kutaura izvi because ndaitya ende ndaitya, but it's time yekuti ndiexpose zvese nemaitikiro azvo. So uyu Farai Gumbo prophet oya akabva aenda kune ainzi Maki John wekuGhana, angari right man waprofet anditika kumavisitors, achibva anomudza akati murume waprofetesi vaive chichi vekuZimbabwe ari kutaura kuti zviri kuitika panapa ndezvefeki ende vanhu vari panapa vari kutamba. Ipa vangatonzi prophetess broadcast. Aiwa vainzi prophet, aiwa aiwa au vanhu vaichinza senimi. Aiwa vaishandisa senimi. Tanga takusati takunye. Zvikanzi vari kuti ndezvefeki ende vari kuti mamiracles ese vanhu vari kurwara panapa hapana chiri kuitwa chechokwadi, ende vari kuti mari dzepanapa hadzishandi, vane zvinhu zvavari kurota. Baba John Mark mufesi ainzi John Mark anga ari murefu wekuNigeria, wekuGhana here ndofunga, but anga ari the right hand man waprofet kumavisitors. Baba ndakangoona ndichidenzwa handiti kuroom, zvikanzi uyai kuno kumesi. Tatoenda kwekuya kuchechi, takaona pamba kazara mapastors ese wanzwa akamira. Iye John Mark anga ari murefuka, anga akamira apa pangu achibva anditi hauna chamwari chaunoziva iwewe, zvinhu zvawaona panapa usataure ende hazvinei newe anditi. Kana usingade zviri panapa dzokera anditika. Apa ziva kuti hatina return ticket, prophet ndo arifanira kutipa return ticket, mari yereturn ticket. Zvikanzi kana une chawaona panapa ita sei, ibva. Akatanga kutonditi hauna kana chamwari chiri pauri, young boy anditi. Ndikati it's okay, takangobvuma chibva ndaenda unorara. Teiroro anditi ndakabva ndafona back kuhama dzaPrecious. Ndichibva ndatofona ndikati zviri kunoku hazvizi right. Mukadzi wangu anga achidiwa naprofeti, but pane masaini anoratidza kuti ndinogona kuurayiwa, ndinogona kukanganiswa, but ndati ndikuudzei zvinhu izvi pakaitika chimwe chinhu. Profeti vanga vanga vachida, handizoti vamwe vanhu vanga vachidanana, because pamaprofets ese akaendako hakuna akatumirwa mari naprofeti. Zvezvaitaura kunzi maprofets ese akauya akatumirwa hapana akapiwa mari. Hapana. Zambia angasapiwa mari. Aiwa wekuzambia mukadzi ndikutaura kuma men of God, maprofeti uyu akatouya kuZambia aitoita maduties ake aritori muhotel. Zvaifanira kuzoitwa nauyuwo maduties ake, but chadisappointa ndechekuti uyu azouya nemurume handiti. Saka ndopaita nyaya. So ndatongeswa paipai,
what hey chichi ndikati it's okay ndabva ndataurira hama dzacho ndakataurira murora wavo anditi ndozvingaitika nemunin'ina wavo anditi ndatotaura naye paWhatsApp ndozvinge mainini zvinogona kuzoitika kunoku zvikuratidza kuti Prophet ava vane something chavanga vachitotaura but ndandisina kuudzwa vanhu vanga vachitoratidza kuti vanga vari mazviri but inini handina kuudzwa tatozvikanzi une shanje chichi ndakutotanga kutopomerwa paipai saka ndakatanga kusaatenda maservice because mwoyo wanga usisipo ndatoona kuti zvinhu kuitwa panapa one zivai kuti ndikaenda muservice handisi kunamatirwa ndinojambwa handiti Prophet vakangosvika pa vaiti ngotsvaga weye kungosuduruka pandiri handiti kana kuti munhu aita zvemadhimoni anongoita kunga rupusha dhimoni obva atobuda apa next handiti chii chiri kuitika zvapera paipai tagara pai ndikati shamwari zvinhu zviri kuitika panapa hazviita sei hazvisi kuita saka dhero ndakabva ndaita dream ndichiti akauya chinhu chandipinda kumusana but pabva paita rume wangu ndisunga netambo but ndazorwisa varume vabva vandisiya makusei naye zvikanzi manje ndarota ndichitobuda mumvura naProphet but vanga vandipa mari yakawanda ndikati saka pamwe chete tichaita mari maybe munamato handiti ndazivei handiti zvikanzi ndogopedza ndarota ndikati fine maybe uchete tichaita mari pane pamba nebreakthrough but mwoyo wangu uri kundiudza kuti zvinhu zviri panapa hazvizerizvo saka zvimazuva kuti crossover isvike pane zvimazuva because akazoiafter saka ndakatanga kungosaenda kumaservice otobuda ega otoita sei otoenda achibuda ega aibva angonditi ndaenda kunguva dzangu handiti because apa bvunzi zaita bva kumuchato handiti tiri vanhu vari kuti taita kwete takati hani munhu yedu tikuitira kupi taendedi kuchechi saka akabva angodzoka aibva ati ndaenda kunguva dzangu haubvunzika kuti tione kana handiti alright fine chichi kusvikira munhu ari kubuda achiendawo ndichimboendawo maservice saka ndakazoenda kuservice saka muri kuNigeria kwanga usina bonde takambotanga kakuine bonde kuibva kwazoshayiwa bonde munhu aibva angoti ndaenda kunguva yake yes because tichangogarawo tese hauzivi munhu mazuva ake chichi fine ndakangozvitenda munhu aenda kunguva dzake so ndaenda kuservice kuprayer mountain kwekuya saka dhero Prophet vanopa vanhu mari handiti vanopa munhu wese mari kana ndichitaura kuti munhu wese anopiwa mari Jeremiah anopa munhu wese mari kotazivei motopfugama paipai mari ndakatambidzwa but kunamatirwa remember handinamatirwe handitobatwi musoro inini ndatoenda ndichiti ndazonowana munhu achanondivhurirawo maziso ndichadzoka ndaakupisa handisi kunamatirwa pai but mari ndaita sei ndatambidzwa takatopiwa mari dzakatowanda munhu wese nemamen of God aya ekukwekwa aya ese takapiwa mari tapiwa mari tatodzoka service yapera iganingo fast forward tadzoka back tikati atakudzoka kuZimbabwe tatopiwa mari dzematiketi chichi tadzoka kuZimbabwe tadzoka kuZimbabwe ndino kuti day remuchato takachata iri Sunday handiti Friday yacho ndakaita all night muna Chinhoi kana vanhu vekuchechi vachiremember yanga iri chechi yaProphetess but tanga taatese pamazuva takatanga kungofambidzana ndaitopuya ndichishumirawo tichitoya handiti so ndakabva ndaita all night because ndarorana takuti Sunday tiri kuchata chibva ndatoita all night handiti all night iyoyo ndindakatoita ivo vanga vaenda kuMessina neumwe angari PA wavo so handiti vaenda unotsvaga zvinhu zvekumuchato hembe chichi zvimasutu so ndakatosara angari murume kana musikana angari mukadzi chibva tatoenda kupi chibva tatorova all night yakatouya vanhu vakazara vanhu vakatokomborerwa handiti next service taakupi taakumuchato Sunday yacho Saturday tamhanya nemapreparation ekumuchato chichi Sunday taakumuchato vanhu vatouya handiti saka takakwira ndege vanhu tichitori good books navo vatendi handiti remember Friday tapedza all night tabva tapinda Sunday muchato Monday tabva takwira ndege ndaifana kutoya muchato wacho tichibva saka ndikaitasa pafoni pangu pamwe so chechi tichinayo tiri kunzwanana nechechi handiti kupi kuNigeria taenda day rakandishamisa chakazoita kuti ndive nemaquestion mark taakudzoka munhu akatiendesa kuairport anga ari umwe ataingoti sani handiti kuti vachimufonera tichitaura naye anga kusadera foni tirikoko vatenda vanga kusadera foni whether mukada kutaura nawo paWhatsApp kuti kunokuri chakati hapana idera foni vatendi vekunoko hatisi kutaura vanhu 10 vekuti vanogona kungokudzana guwa zvaitaurwa kunzi pamuchato pakazoya munhu akataura kuti ndine mwana waapostoli inhema handiti
hakuna panoudzwa 150 vese vakabva vakupandukira ika 1 wedza zvikanzi waonekwa wakabata nyoka izvezvi kana zvikanzi profeti waonekwa wakabata nyoka panotoita mumwe 1 anogona kutorambira profeti handiti kuti inema profeti wangu ndowaziva saka pavanhu vese tomboti 100 vanhu vemuchechi hapana kana 1 akabatika. Kudzamara tasvika paairport takafonera bamunini murume wemunin'ina wemukadzi kuti uyai mutitore handiti bamunini waibva wayatitora ndo day randino remember because zvinhu izvi ndinozviziva zvese nemaitikiro azvo. Bamunini vakauya kuzotitora paairport vaibva vatitakura kunotisiya kumba handiti tatogara paya zvinhu zvangooma hapasina munhu handiti makaita find out kuti why church yangoti ndati haizi lockdown hamuzi mulockdown is 2019 vanhu vaifanira kutoti sande vaimhanya kutogamuchira vanhu vamwari vabva kunigeria nezodzo handiti ndo zvataibhilivha time yacho but hatina kana 1 ndikutaura even kamwana pamba tune tumwe tuvana totaiziva tichitoti mwana uyu anoda mwari but even tuvana itikoto hapana kuwanikwa kana 1 saka ndakava nemaquestion mark because tagara remember tagara ndofunga 2.5 weeks but pa 2.5 weeks ipapo pabva paita kuti chechi hapasina kana rutaura nesu uyaibva ndino kuti muchatanga kungogara mese uyu anenge akukublemawo kuti maybe iwewe ndione spirit weye kumusha kwako yadzinga vanhu but ndibva ndati kunyange ndikanzi ndine mweya wandinawo ungabva wadzinga vanhu vese ndakambinge nditone chechi ende ndanditone chechi iri kurana kuchiredzi muno muharare macho ndakatoita echechi yakatombonetsa saka hazviite kudaro sei zvadaro tapusha paya 2019 tabva tangosiyanawo nazvo handiti fast forward 2020 taamulockdown saka 2020 changotanga manovhara kwamairenda kuchechika aiwa kwatopera kakusina nyaya zvatopera maspika matotakura atokumba mablemana kuti ndezve kwako angasiyani navo handiti inini ndindauya mucheche munhu pamwe maybe ndindinechi ndine spirit 2020 tapinda mulockdown saka ndo pandoda kuti vanhu vanzwisise akange ari ankwangwa kuma55 uyu precious aibva ati tsano vari kuenda kubira ravo izvi ndikutaura nemazita because iye akataura vanhu vekumba kwedu nemazita inini first interview yangu neimwe other platform handina kumbotaura munhu handina kutaura munhu ndaitotya kuexposa zvinhu zvandava kuexposa because ndaizviziva mukingdom imomo so achibva anditi tsano vari kuenda kubira ravo kunyabhira saka mangwana togona kuvaperekedza kupi kunyabhira 1 inini ndinotya mwari handiti zvezvokuti utori faithful kuoma kwezvinhu but uri pamberi pamwari uri kunyatsotsvaga mwari nemoyo tikati it's okay alright tagara tiri mumba kamuzwa kuti upenyu hunenge hwakaoma so takasangana mumba maprecious muinechi because inini ndindakazouya imba imomo haizi imba yavo imba yekurenda imba yecancel so takazongowirana kuti it's better tigare panapa because imba yecancel ende iflat parakachipawo chichi marenzi so takabva tangogara ipapo mamusina kana chinhu musina kana chinhu mamungone tv nechicheya chetsanga ndo changa chirimo so tagara paipai tagara paipai handitika ndo pakabva panzi akune bira mangwana chichada kuitwa mutambo wavo chichichi saka togona kungoenda ndikati fine makuseni tichingomuka kwakuma5 ndakabva ndamuka ndichiti shamwari ndarota ndaita accident but pakati taita accident inini ndine ndakuvara ndasvuka hembe dzese dzikabvaruka ndasarwa nebhutsu 1 but naitoona kuti bhodhi yangu handisisina hembe ndakashama but handichaendi kwamakwekwe ndibva ndaramba zvikanzi ndozvaunobhohwera unonyanya kuda kufunga zvinhu chichi handei chichi handiti ndikati kana handisi kuenda tagara paipai munhu atobatikana kuti ndaramba kuita sei kuenda saka time tsano akabva vasvika vaivai nerori zvikanzi takuenda tsano vatondinyengetedzwa paipai hande tiana tongotora mapushi ndikati handeyo taenda kunyabhira shuwa takaenda kunyabhira tasvika kunyabhira mutambo wese zvese zvaiitwa handitika kwakuma44 mutambo uyo wakupera pakabva panzi vanhu vakuendeswa kumvura handiti ifirst time yangu vanhu vakuendeswa kupi kumvura handitozvizivi because inini wedza vanoziva background yangu ndakatombofesa n'anga kumusha ndikatombonzi uchaurayiwa ndavaudza kuti ndezvefake ndanga ndiri against zvinhu izvozvo handiti but nokuda kwetime makusimbisanawo nemunhu wamuinaye ndo pakabva panzi vanhu vakuenda mvura chatatoenda kumvura kumvura kwekuya motopinda mukaka mawaini maraisi chichi totobuda paipe ndoti fine zvanditi zvinhu zvamunoita
iranga ribira ratsano unyazo zvinoa kuti chokwadi munhu ari kuitirwa zvinhu izvi nditsano yes anga tori tsano for sure ipapo tatodzoka paipai tadzoka kuno but pabira pacho vanhu vaingoti nevanhu vari vada kuuyawo vada kupinzwa mvura mubva mangocheneswawo handiti because muri kupembera da izvi saka zvinhu zvenyu zvinonovhurika for sure handidi kunyeba takadzoka its 2020 remember Precious munhu anoenda paplatform handiti anoita zvezvesocial media achimboisa zvimavhidhiyo paplatform pake handiti zvekubatsirawo pamwe tombowanawo vanhu 1-2 handiti muchingoenda muchitorarama muchinamatira vanhu taitonamatira vanhu madhezi acho but tabva kubira pakangoita ndofunga 4 days handiti zvinhu zvichiita kunge zvingori zvazvanga zviri zvakangoita kunge amheno pazvabva wanzwa zvakangovhurika kahwani kuti ba atoti ndaenda paplatform ndoda kuti tizoenda paanother platform tiri tese because iwe unonyatsogona kutaura chichi handiti ndikati alright tatotanga kuita paipai zvimavhidhiyo zvimaclip chichi ndopatakazoapproachwa ndofunga naSisimeli nainzi Melis Diary yaSisimeli ndopatakabva tazoenda paplatform yaSisimeli platform yeye vanhu vaibva vatanga kuuya handidi kukunyeberai ndoda kutaura zvinhu izvi not kuti ndiripo pakuda kunyadzisa munhu kana kufumura munhu no ndiripo pakuda kufumura kingdom yandanga ndapinda ndaisada kutotaura izvi but ndaida kungotaurawo kuti ndanga ndapinda marine spirit zvekuti zvabva kupi zvakakonekta sei ndasina ngadi kutaura so zvinhu zvakabva zvatanga kutoti boom paipai zvekuti tanga takutosenza zvema 3000 per day US not bond 3000 kana kuti zvinhu zvakatanga kuita maita sei zvaita kuti mari uyi kwangu kuri kuti waenda paplatform wotaura ndobatsira vanhu votanga kufona vachiuya uzobatsirwa vanofona vari kure vachitumirawo mari ndowe yaingouya nayo mari kwete kuti paiuya chinhu chikupa mari no maitobatsira vanhu whether wabatsira munhu on phone online munhu ototumira mari yawataura mari ndoyoita sei yaitobuda tinoshamisika paipai 2020 zvinhu zviri kuita sei zviri kutoputika serious mari iri kuita sei iri kuuya 2021 zvinhu zviri kuputika saka inini handine time yekuti ndine pamwe pandinombonza kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right handisi kufila joy takutotanga kuti hangatishandisei chakati ngatishandisei hari ndofunga if you still remember makauya ndine dish rimwe rewhite so yes mune madhola ndakutoti handiti zvinhu zvaingoti unongotanga kutongoti iga nditodai handiti zvinhu zvotouyisa vanhu vanotanga kutoti vanhu vamwe vachitoreceiva matestimony zvinotoitisa matestimony tachovha paipai tagara uri kuti mimi paitanga kuya mara maiti kune vanhu maibatsira chizvi zvamaibatsira vanhu aiwa kubatsira maproblems ese hazvina kuti tinobatsira area iyi maproblems ese because kazhinji whether online taitanga takuprofita whether waigara pasi totoprofitana mireba maitoprofita zveshuwa chaizvo mese na Precious kana paine vanhu vanotoziva ndofunga ndakazonzwa nezviro zvakunzi no tunamisanga siri munhu waMwari kana paine vanhu vanoziva tichatongotanga aitova munhu aitotya kutotaura kumunhu face to face kazhinji kacho ndaitotaura nevanhu handiti tichitotaura but nokufamba kwenguva tatichovhei handiti munhu akazongoti no inino ndine zvinhu zviri pandiri chichi handiti ndinge ndichida kusenza ndega chichi hatichabatsiri munhu tese because taitoti munhu akauya totomubatsira tese whether online uyo akataura naye indotaurawo naye handiti zviri pamwe chete ndopakangoti no inino ndinenge ndine zviri pandiri chichi ende ndine hope dzandiri kurota chichi ndakutoita zvinhu zvangu chichi akangotanga kungoita zvinhu zvake tataka fine it's okay saka ipapo manga makutonzi prophet Dunamis aiwa yanga yatova apostle Dunamis ava kutonzi prophetess Boatcat takutorwa basa tikurowa basa 2021 prophets mairova mubatsira munhu yes ngatiti ari kurwara obva atopora kutone vanhu vakatopora kutone vanhu vakatowana zvinhu handiti zvinhu zvichitoitika so tachovha paipai tagara handiti tagara kudaro 2022 ndopatakatangawo zvima maissues chichi ndofunga maissues akatanga 2021 emumba yekunetsana wandishereketera ndaito zvimagirlfriends handiti takatanga kunetsana washereketa chichi paipai handiti tanetsana togadzirisana topfuurira mberi handiti 2022 zvinhu zvichibva zvaita kunge zvaakunoita sei zvaakunooma ndofunga 2022 kana ndisingakanganisi mai vangu vakabva varwara handiti kumusha mai vangu varwara
kumusha ndoda kutaura zvinhu izvi because akazvitaura achiita kunge inini ndini ndakaromba ndikakanganisa mai varwara. Ndino kuti tagara tese, handina kuzvitaura pekutanga, tagara tese mai vangu inini havana kubvira vaambotenda nokuda mukadzi uyu at first. Vaingonditi mwanangu handiti, but ndaamai vakazozvikamuchira tikapedzisira tato right. So uyu aita madreams kazhinji achingoti ndarota mama chakati, ndarota mama chakati, izvi zvingori strange pekuti pamwe pacho ndaimboudza hanzvadzi dzangu pesa ndakusaudza hanzvadzi dzangu muhope because dzinenge dzisingatoiti handiti kutona kuti no munhu uyu maybe wo chakati. Saka mai vakabva vangorwara handiti zvekutombokanganisika kutaura zvinhu series kutoti ndofunga kurashika njira handiti. Saka takabva tatanga kutsvagawo solution handiti. Saka mukutsvaga solution vanhu vakatanga kudzokera inini kunzi ndindaita sei, ndaromba, ndini ndakanganisa, ndini ndarwarisa amai zvekutosvika kumusha kwana amai zvekuda kutomborohwa chichi ndowarwarisa hama dzedu kunoko handiti nevana hanzvadzidzana amai. Tadzoka pepe kweni munyama uyu zviri kubva kupi, chii chiri kuitika. Fast forward mai vazoita right, mai vapora, tagara. Atingati here hama dzako sikutaura kwauta kuti amai varwara vanhu vanenge vakutsvaka nzira dzakawanda dzekuti munhu apore, zvichida vaifamba vachinobvunzawo kana vachienda kune mamwe maprofits naapostle ubva usikobatwa. Ndo zvanditotaura kuti ndo zvinhu zvaitotaurika handiti. Saka vanhu vakabva vangodzoka vachiti hakuna ndiani. Remember kuti ndakura kufamily ine vanhu vasina mari stereki ende kwemukadzi wangu hakuno mari stereki handiti. Tabva tangoita motikari chichichi zvangoshamisa vanhu vanoibva vangoti kuromba handiti. Time iyoyo inini ndanisati ndaakuziva zvaiitika, so ndaitozvidefendawo ndichitoti no inini nditori right, inini nditori chichi ndiri right. 2023 zvinhu zvakabva zvangotanga kuita parara. But before zvinhu zvaparara ndakaita a dream ndichitorota zvinhu zvichienda nemvura handiti. Ndikatoti ko hembe dzangu dziri kuenda nemvura, chii chiri kuitika, ko mota dziri kuenda nemvura, chii chiri kuitika, chii chiri kuitika paipai. Chandatotaura zvikanzi aiwope chichi tatopedza pai. Zvinhu zvisati zvatanga kuoma paipai maita zvebatsira vanhu nemvura, ndakatombouya kumba kwako kuine dhishi ranga nemadhoradhora, then nehari imwe yamaita se yamaitaura nayo muchiri mukona unokwidimbira chichi, zvakabva kupi izvozvo? Zvinhu izvozvo handiti. Chinhu chandotaura ndechekuti zvafanire zvehari zviri mubhaibheri handiti, zvekunzi Jeremia tora chirongo wati enda unoputsira rudzuro handiti, zviri mubhaibheri. But zvimwewo zvezviya unenge uchingoti semunhu anoziva shoko, kana ndikaudza munhu kuti ita chakati zvinofanira kutoita because I'm a prophet, I'm a apostle, chero chandataura chinofanira sei kuitika, but usingazivi there's a spirit behind zvinhu zvauri kuita handiti. So takazomovha 2023 zvinhu zvatangoita. Saka pakuti pamaibatsira vanhu pamaiti zvinhu zvaa zvakufaya vanhu vaibata pazuva maibata mari. Aiwa ndo pandinotaura kuti pane time yekuti tanga takutozikamwa pabhengi wedha pamukuru kuti ava vanotora mari yakawanda. Vakatombobhuloka kumukuru. Ndati kutozikamwa kunzi world remit uyu ari kutomboda kutariswa kunzi mari dziri kutumirwa idzi ndedzei, but zvinhu izvi ndo zvanoda kutaura nazvo. So tachovha pepe 2023 zvinhu zvatanga kuita sei kuita bharabharabhara zvichazwisisika kudzamara zvinhu zviri kutengeswa ende ndinowo zvimwe zvacho ndichita sei ndichitotengesa inini. 2024 life iri kuita sei iri kutapapa paseri pepe. But tichiri papa pamaiti maita mari makaishandisa chii mari? No ndotaura zvese ndichadzoka ipapo. Saka muna 2024 handiti zvinhu zvati parara. Remember inini ndiri munhu ari kumbopota achinzwa zvinhu izvi kuti hazvisi right. Ndakatomboenda kugomo kwamvere chena uku ndikatombononamata for 4 days ndiri mutende ndichinamata. Mukadzi aibva atonditi ndarwara usiku, yakangonditi ndakachidzwa usiku chichi ndarwara serious. Ndikati unoita bo handiti nditori gomo ndikunamata. Chandatodzoka ikoko chandatikutora zvinhu zvandaishandisa zvimachira chichi chibva ndatopisa nchandatodza hanzvadzi dzangu kuti ini zvinhu zvandichaita sei handichadi. But handina kuziva kuti hapana zvandaita because ndichingori muteritori ipi iyoyo. Ndakangoita ndofunga 1 week yekungoti zvinhu zvandichaita sei handichadiga nditsvage another business rekuti ndiite nditange kurarama life. Kwani hapana chinhu chandikatomboita, ndaingonyura zvinhu zvese zvandaita, ndaingonyura kudzamara 2024 yenda kutega ndirime ndaingonyura. So ndobva ndadzoka back murume akanotitambira uya paairport bamunini vaivai. Do you know kuti ndazosangana nevision yandikasangana nayo ndofunga muna 24 because pese apa ndaimboona zvimavision siya zvauri kuita chichi zvandikambotaura. So
ndopandakazotanga kuratidzwa nokuoneswa zvese zvaiitika mulife yangu, zvandakajamba kutaura because ndaitya that kingdom, zvandazotaura kuti prophet kwaJeremia kwakazodai kwakadai. Do you know kuti takadzoka ndakudzoka back ndichigadzirisa manje ndichitaura paya pandati zoni takaenda kumvura. Remember mukadzi wangu aita dream achibuda mvura kuNigeria. Tangoenda kumvura tichingodzoka pakangoita 3 days zvichireva kuti zvinhu zvaingoda kungoti munhu angopinda mvura angoita sei zvobva zvatoconnecta. Inini ndiri kukudzai kuti ndaita problem yekuti ndarota ndapindwa nechinhu tiri kuNigeria iko pandakati makuseni acho pandakati ndarota ndapindwa nechinhu. Kamufesi kai kanonzi Gideon kakatouya padoo handiti kaibva kasoti gugugugu padoo ini handitori munhu angadhiniwa saka ndaisingatobusumuki ende ndaingoti handiprofetesi vapi vai vekuzambia vauya kuzona muwavo saka akatobva asimuka ibva endapo handitonzwa ivoisi rechirume zvikanzi profeti vati vari kukudai kurumu kwavo uyai kupi uyai kurumu kwavo kana kaDhaniel kaikai ini ndakabva ndangoita kunge ndisina kuzvinzwa ndikati ko ndiani zvikanzi ndiDhaniel hanzi profeti vati vari kundida ndikati vari kukudai kupi alright fine handiti saka munhu kuti abude already akuzviziva kuti ndatotaura kuti pane nyaya usina kundiudza kuti aende uku padenzwa munhu azviiti haana kuenda deiro haana kutoenda kana aizobudawo paari kuti ndikuenda kuservice boss mama service ndasingenda sei ndandisingaendi fine tapedza payo. So makuseni acho yawo ndaDhaniel uyu kamufesi kaike kasvika chichitadzoka saka ndo pakaita uyu dream achiti ndabuda ndakabata mazimari saka ndakabva ndatanga kunzi chiona pakapinda spirit yakainitiatwa but iwewe wakaita stubborn saka uri kushandiswa destiny yako nemunhu uyu. Handiti kureva mukadzi wangu baba handidi kukunyeberai mukandiona ndamboti ndofunga nditori munhu mukuru pakatoitwa nezuro kaprogramu ndakatotaura ndichiti handidi kufumura ende even now handisi kufumura zvinhu zvaiitika mubedroom medu kana kuti mumba medu ndiri kufumura zvinhu zvaiitika kukingdom yananga ndapinzwa kana kuti yatanga tapinda. Yes, because ndichangoti ndini because ndini vamwe varimo vari kuziva zviri right havazvisi. So prophetess vaye manje ava prophet ndaudzwa kunzi uri kushandiswa iwe wakaramba so your gift iri kushandiswa uku ende uchazviona chatanga kuratidzwa. Ndino kuti ndakatanga kuoneswa maprofets ese aye atamboenda nawo kupi kuNigeria kunzi tarira uone magifts avo atorwa. Ndoda kuti ndakatanga kuoneswa nemamwe maprofets asiri maprofets aya aenda kuNigeria. Ndofunga kana vanhu vakasvaga ari panonzi Makiriado wati neumwe anonzi Leondi those zvikanzi vakatorerwa magift kuNigeria vanhu vanga vaine zvipo but kwamakaenda anoshandisa magifts evanhu paanotaura eprogram yemamen of God ainenge aine chinangwa chokuda kutora magifts enyu ndo aanoshandisa ende ane vanhu nemaagents aanoshandisa ramba uone wakatarisa. Ndino kuti ndakaona mufesi akauya kuzotitora paairport pamunini vaivai vachititambira but tichipinda mumota ndakaona mukadzi wangu aine crown achidrivwa nabamunini vaivai. Ndino kuti bamunini ivavo hatina kuti pamakore andataura vakatanga kunzi mota yakatitora yacho yakatengeswa vanga vaine rori vanga vaine kambani yemaplastic zvese zvakabva zvangoparara iko zvino zvindichitaura dai ndo vadriver vaprofetes zvinhu zviya zvikanzi uri kuona ndo zvinhu zvandaikuudza kuti vakauya kuzotakurwa ende that's why wakaona kuti vanhu vepachechi vese vaiva nemweya waMwari that's why vakasudurudzwa vese hapana akazombomira padhuze ende hapana kana one kutaura kudai kwandiri kuita hakuna kana one kunze kwevamwe mai vaiva ndambotaura kuti PA vaivai handiti ndo vakazombotanga vachiuya chichi ende iko zvino zvimaivavo murume wari kutambura iwo vari kutotambura handiti zvisingatoiti zvikanzi haasi kuzviona but anozviziva handiti ndoda kuti uchizviona because iwe wanga wakaputirwa kuti usazvioni but ari kushandisa your gift ari kushandisa magifts evanhu vemumba mavo because ndakabva ndatonzi ukuona sister yake because pane imwe sister yake diki ndo yakatoitone kalife kakanaka ndo yakatomukonfranda ichiti ndine kwandaenda ndanzi maisheron uri kushandisa magifts edu handiti ende iyeye ega ndiye atongone life yakaita se avatsana ava vanongotatanikawo vachizongopiwawo $10 ndino kuti munhu akangoita mari anokutongai because that spirit ndo zvainoda. So bamunini ava ndo vatori driver wokutoti vanotofonerwa manya munotengera huni iwo otonzunzutira but ndaida kuedza kuvaudza kuti mukuru sometimes we need deliverance pazvinhu zvakadai but ndakagara nawo pasi because I remember pane imwe Christmas yakazomutsa mutauro tagara tese pasi ndoda kutoedza kutaura nawo mumwe wangu osabhururu handiti ndoda kumudza chamari vhuro maziso pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika handiti akabva totaura kuti bamukuru
ndakatoudzwa kunzi bamukuru imimi mukatongosirwa chinhu panapa kana motikari munotengesa bamukuru imimi handiti yeti bvunzei kuti inini ndiri kushanda kuti kutoitawo zvinhu chiti tikuita zvinhu chete pamwe chete bamukuru imi ndimunotengesa saka ndobva ndatoramwa handichatomudzi munhu kuti wangu sometimes unodaura isu mufesiye ndiye atori dhiraivha wavo izvezvi but ndibamnini munhu asiri ari muzvinhu but haabudi because ari kuziva kuti ari muzvinhu so maprofets ese akashanyira jeremiah ese ekukwekwa aya 3 andataura aya pau 3 emamen of god yawo one akandimhangarira uya ari close naprofet ndiye one ane big church because anoenda every month kwajeremiah ari connected to prophet ndiye atori one agent handitika munomu wekutoti kana tichitotaura ndoritori ziking because ndiye ega ndiye aida kundikuwadzisa kupi kunigeria kwekuya kuenda kunotaura kuti mukomana ari kutaura chakati ndiye ari close chechi yake hazvisi zvamwari but kuinitiata vanhu mumarines world handiti ndezvemanjuzu whether munhu ati hadzinzi manjuzu injuzu madhimoni handiti ndezvekumvura ende kuchechi kwajeremiah munhu wese anokuzivako kuto kwakakomberedzwa nemazifish pond emaziramba kunotofidwa hove chichichichi kune zvinhu zvinongoitika zviri strange so ndobva ndamhanyisa nyaya handiti tabva papi pamamen of god aya mamen of god aya 2 aya ekukwekwe ese anga ine vanhu time iyoyo kana izvezvi vanhu vachiti dunamisa ari kutsvaga nyaya ari kugadzira nyaya ngavanotarisa anonzi apostle pamire izvezvi ministry yanga vainayo haichisiriso ngavanotarisa anonzi mugambiwa ministry yanga inayo yes ngavatarisa anonzi mugambiwa ministry yanga inayo haisisirio ngavatsvage anonzi tariro chadhebha apostle chadhebha vakatozouya ndofunga tamboda kutanga chechi mutauni vakati hama dzangu ini handisi kunzwisisa because apostle chadhebha ndati munhu ainamata munhu aida mwari mufesi yezvisirisiri vato baba vechikuru ndino kuti vanga vaine partner ndiye akavakwidza ndege kuenda kunigeria akavapa mari vanga vaine mari vaitenga mamentors ese kana varipo vanotondipupurira hapana chavasina kutenga wedha kabooklet kachii vakatenga zvese ndichoti chadhebha ane faith isingaiti ndino chadhebha iye nhasi mukavaratidzwa hamumbofungidziri kuti vanga vaine mapartners vanga vaine chechi kuchitungu kumufakosi vakuita kunge munhu asina kutokwana kuita rombe rekupedzesera but takatogara pasi ndofunga 2019 yacho tikati wai zvinhu zvabva zvadonha kudai wai zvinhu zvakati zvaitika handiti mwene mwachichema ndo pandakatanga kuona zvakanzi murume uyu ari kutora magifts evanhu murume uyu ari musatanism but vanhu havasi kuzviziva but mukadzi wako atozikwini ari kuzviziva but haadi kukuudza ari kushandisa your gift ndikati kana paipeta taona pai zvese zvabuda ndino kuti inini pari kutaurwa kunzi uyu haana chaaita inini ndaitosenza vanhu vanotondiziva inini last year ndaitorima ndakarima matometo akawanda ndarima matometo akawanda atoibva ndichibva ndangotandisa kusagara tese tisiri tese saka ingondinetsa achiti ndoda kumboenda kumunda kwako chichichichichi zimwe dhecho ndangoti handei ndichibva tatoenda kumunda handiti tatoenda kumunda madomasi anga kutoibva ndino kuti ndakatengesa madomasi angu 2 times katu chete ende katu madomasi angu kana ndikakuratidzai mavhidhiyo akabva angorohwa ese ka1 nechirwere ese ka1 zvekuti munhu wese aingoti chi zvese zvazvangopara handina chinhu chandakamisa ndina prophetess kana ndikataura kuti kumba kwakaita mbudzi kwete kuti ndandisingasenzi ndakaenda kumaini kwamutoko ndikapiwa maskavheta nevarungu akasvikira ndino kuti maskavheta iwo hapana chinhu chaikanganisika kwanguri kungopa vanhu maskavheta munhu wokupa 150 yotorova 1 hour yotochera apa dhizil zvese zviripo indi ndaifanira ngotora profit yangu $60 murungu otora yake profit yake handiti but ndikakuudza kuti ndakapedzesera ndane chikwereti che$40,000 US kuvarungu vakauya vakati takutora mamachines edu vachindinzwisisa ndikagadzira washing plant iri kwamutoko ndichiti ndakuita gold but handina kudzoka ndine kana coin ndo pakabva patanga futi mweya uye wokunzi ndakuita n'anga ndakuita zvechin'anga that demon rakabva rada kunditaimira ndabva kupi kwakumakaa because manhero acho ndakabva ndarota ndichiita kunge ndiri kuona zvinhu handiti ndadzoka ndo pandikamudza ndarota zvakati saka pane amai vaimubatsira kwete ava vari kutaura mai Kim wayo havasi tomboriwo maiva vakabva vauya bva vatoti no handeichi tinokumbirira tinoita chichichichichi because apa pachaitwa zvamwari pakutoitwa zvinhu zvese zvese remember it's 23 ehe pakutoitwa zvese zvese handiti
zvikanzi pane mudzimu chichi handiti ndikati handei kumusha chichi ndatoenda kumusha paya taenda kumusha mudzimu ibva wanzi watobuda watotaura wati handiti ndoda kuti vanhu vanzwisise wabuda wataura wanga uripo kayo chii chakaitika miraika ndoda kuti vanhu vanzwisise kuti world yandiri kutaura nezvayo iri kuchinja madestiny evanhu vachifungidzira kuti vane midzimu ndezvechivanhu chichi ichitotora madestiny evanhu. So mudzimu ibva wanzi wabuda vanhu vaibva vanzi mamuna bamukuru wangu nasekuru mumba handiti zvikanzi bamukuru mozoudza vanhu kuti ndo zvataurwa chichi zvagadzirwa zvataurwa kunzi mudzimu wati uda kuzoitirwa bira uda kugamuchirwa chichi handiti karanga chavo ndadzoka futi kutadzoka pandiri kuda kunzisa uri kuti zvanzi asi pakati wabira wanga uripo aiwa mudzimu uchitaura unopinda hakuna kuitwa bira mudzimu wangosvika uchiri kupanda zvinhu zvauri kuda ipapo pakasvika mudzimu weweyu aiwa wabuda pandiri mudzimu wabuda pandiri mudzimu wabuda kwandiri kumusha kwedu yes uri kunzi mudzimu wabuda pandiri anowapanda wataura zvinhu zvauri kuda handiti zvikanzi no mudzimu chichichi handiti tadzoka futi kuno kuchi back handiti tagara paya saka tagara hapana munhu akataura kuti tizive kuti shoko rei rakataura kunzi mudzimu uda kugadzirwa richafambiswa sei. Vanhu musha vanguti nono hazvisi mufeso yada kutotishandisa kushandisa zvinhu zvake handiti kumusha kwedu ndozvakabva wangoita ipapo zvangopera chio ndatoti ashamwari ida kugadzisa life yangu handisi right rega nditotenga zvinhu zvinodiwa padoro chichi watotsvaga zvinhu paflat handiti doro ndatotsvaga munhu anotobika doro anje ndati ashaiga ndingonoudzani ana baba kuti ndatobika doro rangu kugadzisa zvinhu zvangu ndino kuti ndatosvika kumusha paya tatoudza baba baba ini ndakugadzisa chikaranga chiri pandiri chichi zvikanzi baba mwanangu zvinhu izvi uri mwana mudiki kwazviri zvechivanhu isusu kuona tichidai so tichinamata hatizvigamuchiri ndofunga kutokura kwako hauna munhu wakaona munomu anoita zvinhu izvi because tinozviziva bamukuru vako vakange vaine mudzimu but wakambotanga vachitorwara but hauna kuitwa zvamaita izvi zvekuti unongoya uchiti doro tinotofambawo isusu tese tichitsvaga kwete pamunhu 1 tichinobvunzira tichinzwawo kuti ichokwadi here pane chikaranga ngozi miraika ndikati alright baba saka fine doro ririko rera tabika retoita se torasa rina basa tozofamba saka takaenda ndofunga iri when Tuesday here tibva tati toda kufamba Friday nchauya kutora tobva tatanga kuita se kufamba ndino kuti manheru andakabva yawo mai vangu vakabva vatanga futi kutaura kuti aiwa havana kurwara vakatanga kuti tafadzwa ngaasiye zvaari kuita arikuda kuparira mhuri chichi baba vabva vatonifonera kuma4 zvikanzi mwanangu zvamava muchida kuita zviya handisi kukurambidzai itai inini handichapinda mazviri itai henyiko ndikati ko baba chii ipfungwa dzakatoti munharaunda anenge ane dhimoni rekusara kuti ndiite sei ndisimuke ndiende mberi because zvinhu zvangu zvinoda kugadziriswa tatoita paya ndikati handozviita ndega handiti moibva wati kana baba waramba iganisiyane nazvo doro ratosvika rega vanhu vangoita sei vauyo vamwe chichi aibva denza iye ndiye anoziva vanhuka aibva denza zvimwe varume vekumunanomufakosuku vanoridza mbira vaibva vatoswera vari muofisi mavo handina kutombodzika but vaingoti ko muridzi wedare racho ndikati handichadi kuita izvozvo because kana pasina hama yangu handifaniri kutombopinda mazviri vanhu ndangoti kana doro risingadiwi ngaritoraswa asi kana vanhu vachida ngomwe ngavaite sei ngavamwe ini handichatodi mwoyo wangu hauchete handichadi vakatoswera kuti muofisi yake yekutanga vachiridza mbira dzavo vachiita chichi zvavari kuita imomo ini tori mudenga memwe zvapera zviya ndo pandakatanga kuona kuti ndanga ndanyangirwa kuti ndibva ndaita kunge ndakuita chivanhu handiti but usiri mudzimu that spirit ichibva yaenda kwaari achibva atoti ndakugadzisa chikaranga changu chichi ndakugadzisa bira rangu what munhu atoita bira rake hakuna bira rinoitwa nefamily tiri 4 mumba medu it's not bira and hakuna bira rinoitwa takangodai ndikati it's fine chichi ndasiyana nazvo saka iri bira rakatoitwa aiwa ravo rakatoitwa pakauya hama ngani handizive because ndandisiko aiwa zvehama hakuna hama dzakatoziva hakuna hama asi bira rakaitwa zvekumba kwavo vanoziva yes kumba kwavo vari 5-6 rakatoitwa bira dzikatoridzwa kugamuchira zviri pachi zviri pavari handiti ndino kuti tabva paya fast forward inini ndaratidzwa zvese izvi ndaoneswa zvese izvi handitika zvinhu zvese zvabuda pachena handipo pakurwisa munhu because dai ndichida kurwisa inini ndiri kupopa kuda kuburitsa zvinhu zvanga zvakuitika ndo pandakatanga kuoneswa zvikanzi zvinhu zvawanga uchiteera ndo zvanga zvichikushandisa uyu munhu uyu
ane mandate yekuti achiita zvechivanhu, aakwini akuita zvechivanhu ende achauyisa vanhu mukingdom nokuda kwechivanhu. But uyu profeti ari kukwekwe achaita zvechinamato, achauyisa vanhu muchinamato. And that man of God ari one. Ndiye chete pavarume vese vakaenda kuNigeria, ndiye chete ende ndiye one ari close naprofeti. Mamunizvisa? So ndopandakatanga kuona kuti fuck off, life yangu shuwa ndazama zvinini indinoshanda, kwete mbijana, kwete zvaitaura kunzi Dunamis ngaatsvage basa, hakuna anotosenzerana nendosenza, ndinotorima, ndinotoshanda, but hapana at the end chaibuda kana one, hapana kana one. Zvese zvandaisenza zvaienda kupi? Kuna Queen Mother. Saka iye ndiye anoita kunge munhu akarongeka at the end of the day. Mandinzwisa? Iye ndiye anoita kunge munhu ari kuita zvinhu at the end of the day. Because remember, hatina kubuda mvura tese kupi? KuNigeria. Akabuda ari one. Saka zvese zvaari kutaura kuti Dunamis aende abuser. Baba vanogona kurohwa nevana vavo kana baba vaenda kunotora zvinhu vachida kushandisa vana. Vakatadza mhiko, baba munogona kunetsana because spirit iri pandiri newe haisi kupindirana. But nyika ichiona inomhanya kuti Dunamis ari abusive, Dunamis anohura, but kuti vachiona kuti ndiri kutoshandiswa, anditi inini zvandiri kuita izvi handizirini, but munhu uyu we are belong to this kingdom, but in this kingdom inini ndiri muranda kumunhu uyu. Mandinzwa? Ndiri kufanira kutogwadama kumunhu uyu. Ndowei iri kukingdom iyo. Saka zvese zviri kutaurwa kana zvese zviri kutaurika, hapana chimwe chinhu, it belongs to kingdom satanism, imarine spirit. Hakuna chimwe chinhu, hapana pandakanoromba inini, hapana pandakabuda ndikanotora mishonga, hapana musi wandakanoita chimwe chinhu, but zvinhu zvese zvakatangira kuNigeria. Ende inini dai ndisina kutoenda kuNigeria mukadzi aingodzoka, but vatovata, kana vakatovata nditoriko, pamwe vakatobuda vakatoonana, because that guy akazongoya rimwe day akangoti hanzi naprofeti uyaikuruma, anditi but zvakabva pangoitika kuti handitoripo. Saka zvese zvaari kutaura about inini ndoda kuti nyika izive kuti one, prophet Jeremiah ndo the main, ndo zimudzi riri kutora madestiny. Mapastors andataura, ndoda kuti vanhu kana vifungwa ndiri kunyeba ngavafollowe mapastors andiri kutaura. Zvinhu zviri kutoitika ende vanhu vari kuenda kwaari, once wamupa mari you go down. Zvinoita kunge zvaita nhasi, but watorerwa your destiny. Ndino kuti imba yaakavaka kubva paRange Rover chichingonzi ngatitengese ichi, ndototengesa, ndotora mari, imari yangu yes. Imba iyoyo kana indikanzi handaina chinhu chandaita, ndaifanira kuva ndine something, anditi but chese chandabata ndinofanira kutomupa. Anogona kutongokuti mba muna chakati, zvese zvainzi mamaidzi ndinomba mama 200, mukabvunza vasikana vandoziva kuti baba ndo vaibhadhara mari, yaitonzi hapana mari musikana webasa. Zvinema zvekutoti pamba chandokuti hapana chakati, but ndakashambisika ndichinzi handina zvandaita, but zvandaiziva naiye zvaanoziva kuti we are belong in this kingdom. And that's why ndakataura word rekuti handisi kuda kutaura nevoice iri. Platform iyoyo ndo platform yakamanipulatwa pekutanga yasismeli ikauyisa vanhu, and that platform akuita kunge akubva kuprophetess, akuda kuskointrodusa un'anga again kuti achibata vamwe, anditi vane pfungwa dzekuti chokwadi chivanhu chiriko cherudzi urwu, munhu anogona kuchinja kubva kuprophetess. It's not prophetess kuenda kuna gogo. Those is spirit yekingdom yewakaipa. Munhu ari kungochinja zita kuti achibata vanhu, because those vanhu tu vari mumission yekutodestroya nekutora makariya evanhu. Handiti zvandataura ndichiti ndoda kuti kana paine munhu ari kuti Dunamis ari kugadzira nyaya because akanzi chihure, inini ndindega ndakatoenda ndikati ndinokonfesa because mweya yanga yakundiitisa zvinhu zvinoonaka. Handiti iwe yekungoti ndaida kungojamba apa ndisataure deep yezvinhu panhu patakapinda nezvinhu. Handiti but zvazondipusha kuti nditaure inyaya yekuti munhu haabati vana vangu, kuti wanga wakuda kurohwa nemwana ende wakauraya munhu, wakatsika munhu chichi. Ndino kuti ndakatanga kufunga ndikati dai ndaisenza pakambani, kana kuti dai kwaitika akizinyaya yekunzi kwakambotsikwa munhu kwagaza. Handiti time iyoyo pamwe munhu abva aita hit and run over atiza, pozobuda nyaya yekunzi Dunamis akatsika munhu, ndinofira mujeri. And that spirit chayanga yakuda ndechekuti inini ndichienda kujeri. Saka ndaenda kujeri handina chimwe chinhu chandichaita, useless. Saka ndipo unoona kuti vanhu vane varume vavo vari useless, vakatorerwa madestiny. Wese mukadzi ane mukadzi anoita zvemanjuzu, murume wacho useless, hapana chaanoita.
because anogwadama spirit iyo inotomeka sure kuti ugwadame. So ndo pandanga ndapinda ndo saka inini ndawana deliverance. Andina kuwana deliverance day randakaenda pa social media. Ndakawana deliverance musi wa 15 January ndo wandakawana deliverance, ndo musi wandaka 2025 ndakatozouya pa platform paipai ndichingotaura nekuda kutodairo nyaya yekuti handisi kupenga, but zvese zvaitaurwa naPrecious ngaataure chokwadi kana achida kupona oro kana achida kubatsira vanhu anozviziva kuti mweya waari kushandisa hauzi mudzimu. One is satanism yemarine kingdom, because kubva kuna Jeremiah ndo payakatorerwa. Saka zvese kana vana vemba mavo vakada kutarisa, vana vemba vanofanira kutoona kuti sure pakatangira maproblems edu ndepapa, madestiny edu akatangira kudona apa, musi uyu ndo pakatanga kuitika zvinhu izvi. Handisi kutaura zvinhu zvemutv, ndiri kutaura zvinhu zvandanga ndiri, but ndaitya kuzvitaura, ndanga ndisingakwanisi kuzvitaura, but usiku hwanhasi handina kurara, ndanzi kana wafunga kuconfessa because waponeswa chienda unoreurura zvese. So that's why makangondibva manditangawo ndofunga maona ndakaenda ndofunga pa platform yekwasismeri andina kutenderwa, but bot katakataura 1 hour 30 minutes anditi inini ndangoenda ndichida kuti Mai Kim wanga vachikomenda chakati, ndakabva ndangonzi zvese zvazvina basa izvozvo, iwe uri abusive, iwe chichichi, nyaya ibva yangoitwa sei. But ndakaziva kuti that page ratorwa again nethat spirit, rakucontrolwa nethat spirit. Ava vari maadmin ari kufunga kuti ndo ari kudaira that page, ndoda kuti muone kuti rinodestroya sei, riri under that spirit, and that spirit again yakadzoka ipapo to the end. Anga akutoita kunge munhu ari kutoadvertisa basa rake ipapo. Ndo maitiro emarine spirit inotonga 2 minutes inopedzisira yakubita mese munogwadama. But inini ndaizviziva, ndakanga ndisingadi kutaura, but mumwe wangu akaenda kunotaura nezvinhu zvana mai vangu kuti mai vangu akazodai chakati chikazodai, mwana wakaida murowa, mwana wangu ina ndaumboda undirowa anditi, but azvizirizvo yeye wakazodai. So please ndinoremekedza because ndamai vemwana wangu. Dai ndaida kufumura ndaimufumura zvinhu zvemumba the way akandifumura ndo yandaimufumura. Whether ndaigona kutotaura kuti chakati chaakuratidzai, dai akuratidzai another chakati because pane chakati, ndo zvinhu zvandaigona kutotaura anditi, because ndine zvinhu izvozvo hama dzacho dzinozviziva zvandinogona kutotaura zvekuti one day anozvidestroy. That's why akatanga kuchema paakanzwa kuti nda kukwira paplatform. Hakuna munhu aritaura chokwadi anochema ngabve ndinozviuraya ndinozoita sei, no. Saka please Zimbabwe, I know vanhu vari kune dzimwe nyika, inini ndakanga ndapinda muzvinhu izvi nekusatoziva anditi, ende ndanga nditori munhu airamba zvinhu, ndimboramba ndichita sei. Ndofunga vanotoziva patakatobva kuNigeria pacho takatombonetsana wiki iroro, ndikatombotuta bhegi ndikabva for 2 days 3 days tichitombonetsana nansina kana girlfriend, but taitombonetsana anditi. Ndozvodzoka paya spirit iyo inokuita benzi, but this time ndakawana deliverance inodarika zvinhu zvese. Ende pane elady waakataura nezita achiti this lady ndoda kumutaura nesenemu yake. That lady ndo pandakaita mistake inini, haizi mistake but ndo paida kuti Mwari andideliver pakundisanganisa nemunhu yeye, because vamwe sandaingosangana navo vanga vari easy, vanga vakato vanhuwo vari, because spirit inokuattracta vanhu nemanjuzu chichi, vasikana nemanjuzu ndo vainokuattracta. But pandakabva ndasangana nemusikana waakataura kuti uyu musikana uyu ndoda kutaura nesenemu, ndino kuti nyaya iyo yanga yatoitika yatopera pato nomodha, ndofunga 6 months patoitika nyaya iyo, but yakaita kunge nyaya nyowani. Akatanga kufyuma, akatanga kupopota, akatanga kupenga. Ndino kuti munhu iyeye ane 20% mulife yangu yekuti ndiwane deliverance, because munhu anotonamata. Ende chinhu cha whether vanhu vangataura kuti kana ainamata sei akazokuda chichi, inini ndinotaura kuti munhu anga atumwa kuzondideliver. Musikana wakataura nesenemu kuti uyu ndinotomutaura nesenemu because Dunamis akaita mwana naye akazodai. Musikana ye akauya mulife mangu kuti ndideliver, because one aindinamatira tichitotese zvauri kuita izvi hazvina kunaka. Mwana wako mangwana anozoti chii, akaona wakabata chihari, mwana wako uona kuchikoro kwaanoenda kune varungu kune chii, anosekwa kunzi baba wako uona unobata chihari, ndakuita wakuita kunge muroyi, ngatinamate ispirit iri kukushandisa. Munhu iye akacontributa deliverance yangu. Whether nyika ichati ihure, inini ndinomuona kuti Mwari anga amutuma kundideliver. Ndiye munhu akatomira pa 10% kuti ndizoteerera voice riya raitaura muupenyu hwangu randairamba, kuti ndizomira ndizodzokera pakare. Kana vanhu vachida kuona kuti musikana ye pane zviripo paari, ngavaone kufyuma kwaakaita nezita. Mamwe mahuresa aingotaura achimwenzi akazodana ningazoda, but paakasvika pamunhu yakati uyu ndomutaura. Why?
mandinzwisa ende kana achiti ndine munhu ndakaita naye mwana akauya sei asina kuataura achiti atone munhu nemwana vanhu ngavazive nyika yomweya unogona kutadza kuinzwisisa but iri strong for now ndozvinhu zvandoda kutaura kuti please be very careful mapastors vakaenda kwajeremiah please tsvagai help tsvagai deliverance ndinotoshuwa kuti mwari wandakawana mumuwane kuti madestiny adzoke zvipo zvenyu zvidzoke because urombe hunotowedzera because already mune zvinhu zvamakatogamuchira zvakachinja destiny yenyu muchimupa because anokupai mari mutambira mari watomupa destiny yako. Wakamboti garai namadhamu makutanga mam relationship kuti uko wakaenda sei kuenda maendere kwakaita kwajeremiah akangonditaura kuti ndaida kuenda kwaTB Joshua ndiva ndazosvika kwaTB Joshua kwazara ndiva ndangozonzi because kwaTB Joshua kwaida kubhuka what siva ndazongotega msagana the man of God maendero akaita kwajeremiah. Handi pamazita Apostle Dunamis Prophetess Botcat zita rinobva kudenga rinobva Dunamis handiti kumashure uko ndichiri kumusha because ndaimboita kabusiness kumusha handiti ndiri kumusha ndakaita a prayer group pamba yaitoya vanhu vachinamatirwa because ndine imwe hama yangu yakarumwa nechinhu ikarwara serious yatendiswa kuchipatara akunzi haachatauri haachafemi saka asvika kuchipatara akavhanzi munhu kumusha kwainzi kana kwakumazorodoka ukasvika kuchipatara munhu ari serious zvinobvanzi dzokera naye onorara mozomukira mangwana makuseni manesi anenge aona kuti munhu hakuna kwaachaenda tinogona kukonzeresa transport yekuzotakura bhodhi kudzoka chichichichi handiti so ndakabva ndatoenda ndati vanga vari tete vangu ndatozvinzwa ndanonamatira tete vaye munhu anga akusafema akufemera kure vanhu vese vangogara vapusa ndino kuti munhu yeye ndakamusiya akufamba same time iyoyo handiti so kubva ipapo vanhu vakatanga kuuya pamba vachida kunamatirwa kudzamana ndazongoti no ndinoitawo zvimwe zvinhu zvandaita ndairima matomato chichichichi zvepamusha zvezvi handiti so ndazopesana kuti no ndichangoona vanhu na3 o'clock every day na3 o'clock vanhu saka vanga takazinge takuzara mudining ndichitoparidza imomo kusvikira ndatumidza kagroup kaikai kuti Dunamis Healing School because ndaida Pastor Chris na Prophet Emmanuel Makandiwa ndo madezi etu mamento tukwa Prophet Emmanuel Makandiwa vanhu vaitonditi idzi dzinenge dzakaromba nekatawe because nasingasei katawe kewhite keke ndaida Prophet Makandiwa madezi acho and ndaida Prophet Makandiwa not madezi acho ndinoda Prophet Makandiwa ndi munhu andinongoyemura mucharacter so ndo pakabva patanga Dunamis ndazouya Dunamis iyo hainaumira yakabva yanotanga futi kupi kuchiredzi taitova nemat-shirt akanzi Dunamis power chichi anoiti mwoyo yangu yaitonzi Dunamis oil handiti saka ndo pakangofamba zita rekuti Dunamis vanhu vangonditi Dunamis tazoya kunoku ndo pandakazotanga ngoti Dunamis chichi Prophetess Botcat vaiti vachiparidzawo vaiti ndiri simbi inodya dzimwe simbi ndo pakazongobva Bobo Jani mandinzwa saka ndoda kuedza kutaura chinhu chimwe chinhu vanhu ngavave careful maspirits aya achuze munhu asina gift anochuza munhu ane gift whether ndi musician whether ndiani achuze munhu asina gift aripo pakudestroya magifts kana ari pastor kana ari musician kana ari businessman munhu ane potential mumabusiness ndo mweya iri kutotageta vanhu ende mweya iyi haicharevi kuti iri kusanganikwa kuti yanotorwa kuNigeria nemuno mamarine spirit arimo mandinzwisa ndoda kuti vanhu vanzwise because vanhu vachazoti ndo kwakabva zvese nemamarine spirit ekuNigeria no manjuzu ayaye ari dangerous vanhu ngavasawoshipe zvinhu zvezvi zviri demonic mwetsvina musanyeberwa vanhu vachizoti ti manjuzu echakati njuzu mupepereki njuzu muchichi mwetsvina zviri musatanism zvinokupa nhasi mangwana zvinokutorera zvinodestroya madestiny zvinokanganisa vanhu whether munhu azvifolowa azvitenda azviteera but mangwana saka mapata atinoinvitwa don't go kumapata aya because ndo muri kunoinitiatwa vanhu muchinzi tiri kuenda outing tiri 5 tiri kunomwa mawaini tichifara ndo muri kuinitiatwa ndati mukubatanidza mari muchichinjana ndo muri kutorerwa vanhu madestiny ndo muri kutorerwa vanhu mapowers ndo muri kuita kuti man of God afunge kuti it's better ndite chivanhu chechi ndakutotanga kuita gimmick atorerwa destiny yake akutanga kutobika chiprofita akutanga kuita zvinhu zvefake imarine spirit kwete kuti munhu ana gift munhu ana calling ane calling but vanhu vari kumanipulatwa ende masocial media page ari kutoma spirit iyo inoenda every area ichida kunotonga zvandotaura kuti ndakangoenda pasisimeli less than 2 minutes ndanga ndakutoatako ndinda ndatorong but alright manzwa side remunhu korangu hamusati marinzwa
aiwa munhu wese saka unozoona kuti iyi platform iyi already yatorwa futi again but ona Tafadzo togona kuti iwewe naPrecious muri vanhu vakaroorana vakachata mumarriage mune maissues hatisi kuti here masvika palevel yokuti naPrecious makuda kungoparadzana nekurwadzisana saka iwewe wocreata nyaya yemarine spirit kuti ari musatanism ndomaangati iwewe wobva wadziwo wakatsika munhu muda kusvibisana but zvinhu izvi hakuna but inyaya yedivorce iri kunetsa usati wapindira ipapo chakaita kuti munetsane murambane chii aiwa ndo nyaya yanda ndichitaura yekuti pakazobuda nyaya imwe musikana yekunzi yes ndo pakabuda nyaya ndo chakaita kuti munobva ati ano inini handichadi handiti so inini handina pandingagare panapa ndichiuya nditori munhu akatokwana ndofunga dai vanhu vakateerera kana pamatoteerera handina kutaura zvinhu zvembedroom handina kutaura zvinhu zvemumba ndataura zvinhu zvekumarine kingdom zvinhu zvekuspirit ende ipapo ndoda kuti vanhu vanzwisise zvaakataura nezuro nezvinhu zvandataura zvakasiyana but dai ndada kuuya nesaidi rezvaakataura ndaitaurawo zvesaidi iroro saka handipo pakuda kumurwadzisa ndiripo pakuti vanhu vawane salvation but nyika yedu chainotenda ndechekuti munhu akauya achiita zvandaita izvi zvinongonzi aiye wagadzirira munhu nyaya but ndati ndoda kuti muone maman of God andataura ndoda kuti muone vanhu vemufamily mavo make macho inini vanhu ngavaone inini kana ivo vanofanira kuona kave mufamily mavo vatorao magifts avo vachisafa no kufamily kwedu hakuna wandoti ndakatora gift because kufamily kwedu zvagara zvaingoitika inini ndini ndaishandiswa kufamily but mhepo zvayaita manje yaisunda zvinhu kuti kufamily kwangu ndiite kunge inini ndini muipi ndini chete ndakatora chakati ndini ndaita chakati handiti zvekuti munhu wese aingoti babano handiti saka mweya ndo maoparetero awo unosvibisa inini mweya waishandisa handipo pakuti ndoda kumukuvadza kana kuti ndoda kumudestroy dai ndada kungomukuvadza zvandataura nhasi ndo zvandaifanira kunotaura first day saka tingati Precious paakatanga akanga aine calling here kana kuti zvinhu zvaakatonoti kuti zvinhu zvangu zviite beta nditsvage chimwe chinhu chinoprofitisa kana chinobatsira vanhu inini ndotenda kuti paari atori munhu akatodanwa paatori chamwari chitori maari but ari kuovertakwa nechazopinda maari ndati remember alright kana ndikanzi ndaronga nyaya chinhu chakauya akachiaccepta ndati kana ndikanzi ndaronga nyaya handironge nyaya yekuti ndoda kuti vanhu vemuchechi vese vaparare one day mandinzwa ndati handironge nyaya yekuti toda kuti tichisvika paairport munhu achatitambira ndiye atambira equeen ende munhu yeye life yake ichatova scandal zvekuti ndiye achava adriver waqueen ndati zvinhu zvandiri kutaura izvi vanhu ngavaende vanotarisa zvinhu zvandiri kutaura izvi saka kana ndichinzi ndoda kumudestroya handisi kuda kumudestroya but munhu wandinotonamatirawo kuti mwari ngaavhure maziso whether ari kufungwa ndaakuenda muchivanhu but ngaavhure maziso aone kuti chivanhu tiri kuti wakushandiswa nespiriti hauzozviziva here kuti even chiprofita chandiri kuita ichika ndikushandisa satanism ndati hatisa kuhwanda nekauignorance hautadze kuzviziva ndati inini kuti ndati nditone time yandaizvinzwa kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right ndofanira kusiya zvinhu izvi kwete kuti ndatsinzinya mweya muswena ataura kana ndarota ndega nditori normal unotozviziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right handiti zvinhu zvandiri kuita izvi baba unotoziva kuti ndikabva kumvura nhasi mangwana zvinhu zvangu zvinototanga kufamba handiti but zvinhu izvozvo hazvigare vanhu ngavasiyane nazvo zvine mhepo yekuti zvinototakudza munhu unoita chihure unoita zvinhu zvisinganzwisike maspirits satingati doro rekunyabhira rere iwo hauna kuvharwa here kunzi doro nderatsano riri doro handizozivi hangu hawa kureflecta no ipapo zvangu ipapo handizivi but ndinoda kungotenda zvandakataurirwa izvozvo kunzi no tsano vari kuitirwa zvinhu zvavo handikupi chichichichichi kana zvanga zvingori zvekuti zvakarongwa handina kuzviziva handiti but handidi kukunyeberai zvinhu zvandiri kutaura ndoziva kuti vanhu vanogona kutaura ndatiteerai maman of God handiri kutaura kana paine vanhu vanotovaziva ngavatofona kana kusafona kungocheka life yavo kubva 2019 inovaudza vega kune maman of God yekuti pakamboita time yekuti lockdown vanhu vaivha tomboti machechi akaputsika but vanhu vakadzoka back machechi avangu ari ngoflow because munhu wese aiziva kuti lockdown but ndatichekai maman of God yavo handiri kutaura nezvavo zvinhu zvakatooma kune mamwe handisiri kutokwanisa kutaura mandinzwa vakatombomhanya kwana mutaro kunotanga machechi kuti daita sei but izvezvi unopedzera wadzoka futi uchapedzera wakubhega uchapedzera kugara nevanhu but uchinyatsoziva kuti handizi rini madestiny akaenda najeremaya vanhu vakatorerwa magifts
kwete handisi kutaura zvinhu zvekuda kusvibisa zita remunhu kana Precious. Alright, kana chida kusvibisa raPrecious waenda taura Jeremiah. Ndadingocreata nyaya ndichibva apa ndingodai pamakaita mari pamunoti pazuva matozi nhasi tashandira vanhu tanamatira vanhu makabata mari. Ndotofunga kuti pataiti ndofunga tasenza zvekungoti vanhu masenza kuma 4-5,000 per day zvekutoti masenza hamuna kwamaenda makangogara pafoni muri pafoni vanhu vari kuuya ndo zvazvitori. Mari inopiwa vanhu iri ndezini kupiwa vanhu kupi like kubhadhira something kutenga kupa mhuri yenyu kuita sei? Aiwa imari yamukuti munotoshandisa ndo mari yekutoti imari yekuti munoshandisa ndosandati kwandiri mari idzodzo ndaitodzibata kwete handisi kutaura zvinhu zvegore rakapera ndikutaura zvinhu zvegore rino kutochinja kuti ndakutendeuka kutosiya zvinhu but kwete kuti ndanga ndisingawana chakutondishayisa kuti ndiwe ndisagare ndine mari zvinhu zvangu zvitonge zvaoma inhau yekuti ndatendeuka whether afona pafoni ndikutomudza kuti handichaiti izvozvo mandinzwa apostle saka zvinotombobatsira zvinopedza maproblems evanhu but zviri satanic baba mukingdom yewakaipa chinokonzeresa isosi yabva chinhu but healing irimo but sosi yabva healing ndo inotaura. Saka hazvirevo kuti munhu aenda kwaenda kuna sekuru vanorombesa haiti mari but sosi yabva chinhu ndo ine nyaya ndo inozoonekwa mangwana firo yemunhu. Inini ndakaona mafiro angu ndichimwa mushonga zvese ndofunga ndakazvitaura painterview yekutanga ndo zvinhu zvandakati ndakaona mafiro angu ndichimwa mushonga ndichitora bhodhi remushonga ndichimwa handisi kubika nyaya kana kuita sei zvinhu zvandinoziva zvinhu zvandanga ndiri but inini ndaishandiswa. Saka munhu paanozouya achiti adhunamisa aindihurira adhunamisa aindaiso iye akada kuuya achitaura chokwadi anototaura kuti murume uyu zvaari kutaura chokwadi tinozviziva panguva yacho ichakwana. Saka vanhu vakabatsira vari kukuona right now tafasi kuti zvechokwadi munhu akatibatsira but akatibatsira nesatanism ndino kuti zvafanira chitaura kudaiso handiti ndo pandaiti nezuro vanhu vazhinji vanga vakuuya kwandiri vanouya kuzobatsirwa neni vaitova nepicture yekuti tiri kuenda kumunhu anoita zvemushonga atori munhu wekuti andoya achitoti munhu wamwari hamuiti here zvekuti mari ingotobuda handiti ndiye munhu wekuti ndiye munhu aitoya kwandiri akwaiuya mukristu because mukristu aitoti achingopinda padhoo anotoona kuti mandapinda hamuzi mechinamato there's another kingdom yato muno because room yangu yanga isiri yechikristu. Ndada kubvunza pai nedressing yeye zvaibva kupi ndosaka ndati zvanga zvisiri zvechikristu saka hakuna munhu aingostepa otopinda murumu ototi man of God ndinamatire pavanhu vese vandakabatsira hakuna anotaura kuti ndakamuturika ruoko ndikamuti nezita raJesu hakuna because zvanga zvisiri zvamwari. Saka ini pandauya kumba kwenyu kuzoita mainterviews pe makanitorera chei changu gift yangu handiti mangouya kuzosenza hazvina kutora gift time iyoyo ndoziziva sei nhasi chinhu chamunofanira kuziva nazvo handiti chinhu chamunofanira ndati inini ndiri mukingdom handiti imimi muneni pane pamwe pekuti zvakafanira ndapinda mushopu handina chinhu chandatora imimi ndiri ngokubhadhara service yenyu thanks bo motoenda kwamuri kuenda zvangofanira kuti maenda kunoita interview nasekuru anoita zvechin'anga handiti muri ngopiwa mari iri kubva mbiya thanks whether sekuru vane urombwa kuseri vane zvavainazvo imimi kana muchingozva kuti mwari inini ibasa iri ndoda kuti nyika izive chokwadi handiti hamuna chinokuafektai but chichazokuafektai one ndechekuti tichatendera zvinhu handiti tobva taramba. Ndino kuti ndakaita hasha ndichiona mwana ari panonzi ndofunga ari panonzi prince anonzi Paida Moyo Prince Mazorodze mwana weku-triangle kanditi mwana weku-triangle but do you know kuti pakabuda nyaya idzi akatanga kunditi at first akatokomenta achiti baba totenda Mwari manga muri muhari handiti ina handina kudaira that comment because ndaza ndikadaira comment inotrigger zvimwe zvinhu handiti vanhu vachafunga kuti chokwadi munhu yanga ari muhari handina kudaira ndofunga saka ndofunga uyu aionawo macomments aiuye kwangu ndopaakabva azoconnecta naprince weuyu aibva tanga kutaura prince ndino kuti prince akandibackfire akanditi but taita mhanya tanzwa one side of this story tinofanira kunzwa masides ese ndikamuti kutendeuka kwaPauro maida kunzwa mudzimai waPauro here kuti auya achitaura kuti baba vachokwadi vaidambura musoro vanga vatori munzira yekuenda kuDhamasco asangana naMwari ndini
ende zvinhu zvandanotaura handina kunotaura precious ndataura inini zvinhu zvandaitiswa nemanjuzu saka iwe uri kuuya wai uchizondifesa kuti hatina kunzwa another side saka iwe kuchechi kwenyu kwauri kuenda munhu akatendeuka akamira uchanodenza here mukadzi wake kana kuti mukadzi akamira akakonfesa uchanodenza here murume wake kuti toda kunzwa kuti baba ava zvavataura kuti vaipomba ichokwadi here vaipomba saka chechi yanhasi yapindwa nemweyo naiye mwana endotomunamatira kuti dhimoni raakamupfeka haasi kuzviziva but akanyangirwa whether wabuda ukatanga kutaura kuti pakati pakazodai baba vari kunyeba ndakonfesa kuti inini ndakatadzira Mwari there's no need yekuya uchinitema nedombo kuti wakataura kuti wakapomba that's why ndazouya ndichiti no imimba makangonditanga manheru ndofunga maona zvimavidhio anditi ndikati good ndouya because ndine vanhu masocial media akawanda andi approach uyatitaure uyamutaure nyaya ndikati no handisisina but imimi chandakupa respect iyo ndechekuti muri munhu wandakatombogara naye pasi ndofunga for 3 times tichitanga zvinhu izvi that's why ndakaenda futi even kwaMeli ndandisingadi kuenda kwasisimeli but ndakazoziva kuti no iyi platform iyi havasi kuziva kuti platform yavo yatotorwa nethis spirit and that's why ndakaenda ndikati no ndo imwe platform yatakaenda saka zvese zvandaita handina kuita nekuti ndoda kudistroya munhu kana basa rake richitoenda mberi ngaaende mberi kana achitoramba achiita chihun'anga chaari kuita kana chechi yekukwekwe ichitoramba ichitokura ngavaramba vachitoita izvozvo whether maattacks achauya ndakatozviziva because zvinhu izvi handina kutanga nhasi zvese zvakatoitika nezuro ndaitozviziva kuti zvinhu izvozvo zvichazonditeera whether ndakwira pakadai ndaizoteerwa nezidombo iro rekunzi do you know kuti munhu wamuri kuteera uyu akamboita chakati chaindikoromora kubva apa do you know kuti ukadonha waapa uchienda pasi zvinorwadza kutanga kudonhera uri pasi saka it's better kuti vanhu vazive zvinhu zvandakasangana nazvo handina vamwe vakanditi sei aenda pasocial media akadingonyarara ndaiuya pasocial media ndichibatsira vanhu saka musanditore wrong ndofanira kudzoka back pasocial media ndoudza dai zvinhu zvakaitika kuchechi kumusha kwamurewabatsira pasocial ndakaenda kwamurewa ndakanoti hama dzangu ndaipomba ndaitadza ndiregere but chechi yandaishumira kana kuti vanhu vandaitaura navo isocial media saka don't blame me kuti waiwazoya pasocial media kuzotendeuka munhu ada kutendeuka anongotengeta kuti inzira yasatani yokusada kufumurwa plus ndakaona kuti hanzi nevamwe mufundisi mwana akataura naye satani anototengera vanhu data rekutoataka vanhu munhu anoshaya kana mari yedachika but atenga data rekuti ndati kuvanhu vari kutoteerera apa kune ndakataura ndikati marine spirit haipinde mumunhu zve2 minutes ispirit inogara mumunhu ispirit inogara mumunhu 24 hour zvichireva kuti kana maane manjuzu ari kukontrola life yenyu manjuzu yawo ndo anoswera nemi ndo anogara nemi haakusiyei chese chamuri kuita muri under that demon muri under that spirit whether watuka munhu do you know kuti that spirit ine rough that spirit haina respect kumunhu mandinzwa mweye unotuka mweye unotaura zvaunoda ati ndiri kutafadzo vanhu vawakabatsira vari kuona program ineyi vari kunze kwenyika vaitumira mari pamukuru paworld remit nhasi vari kukuona so vanyatsirambedzi vanyatsoti zvechokwadi munhu yakatibatsira nesatanism hongu zvinhu zvedu zvakafamba toti we delivered but nhasi ari kutudza kuti hama dzangu ndira kukuteurai kuti mabatsiro andakakuitaka it was devilish vanofila sei ndofunga pandakatoita vhidhiyo yekutanga ndakatoti ndinokumbira ruregerero kufamily yangu ndinokumbira ruregerero kuhama dzangu dzese anditi ende ndinokumbira ruregerero kuvanhu kunyika yeZimbabwe ndakaita ndisingatozivi ngundinzwa chinhu ichi hautange uchiziva ndati kutaura zvandaita izvi hunge wakutozoziva wane simba vese mamen of God are ari kutomhanyo kana achitonamata ari kutoenda kumasowe ari kutonamata kana achitopfugama ari kutonamata kuti Mwari chii chiri kuitika mulife yangu havasati vapiwa that revelation kuti baba kwamuri kuenda muri mukingdom iyi saka kuti uzooneswa kingdom iyi nezvese nemaoperatera nemaitira aita zvinhu inhau yekuti unenge wapiwa meso okuona mandinzwisa saka inini ndikutoya kunyika ndichitoti no ndakatadza kwete kuti ndaiziva because hapana pandaibata nyoka ndikupa nyoka saka zvizoere kuti izvezvi
kune munhu nekuti akatonzwa kuti kune satanism kune munhu andoya uchitaura kuti amuna here kwamuri kuziva kuri kuitwa zveluminati amuna here kwamuri kuziva kuri kuromba ndikuda chikwambo chaicho cheropa kune vanhu vatori willing kuita zvinhu zvandiri kutaura mandinzwisa vari ready kutoti ndo zvandiri kuda but ndikuudza kuti zvinhu izvi unogona kugara nazvo gore but after gore you regret kuti dai ndakaziva ndino kuti pandiri panapa ndingori tafadzwa hembe dzandinadzo dzitori hembe dzekutoti ndakatanga kutotenga dzimwe hembe because dzimwe dzacho ndakatotanga kutonzi idzi takati usapfeke anditi ndatotendeuka zvichireva kuti nemarine spirit yaitondisarudzira nehembe but unenge usingatozivi ndo zvimagamenzi zvese mukaona mavhidhio ndakaita emusi wa59 ndakapisa zvese because I know spirit behind those gamens. It's not hembe chete yekungoti ndapfeka vanhu ngavanzwisise there's a kingdom inototonga and that marine kingdom iri serious muchanyeberwe kunzi ndakuita chikaranga ine ndakutera vana madzisekuru angu behind madzisekuru havataureka madzisekuru kuvanhu vese hapana zvamunoziva because that spirit ikangotora inotokuprofita inotokudza zvinhu zviri kuitika but musingazivi there's a spirit behind. Saka kana ndabatsirwa nezvinhu zviri devilish izvo zvizvi ramangwana rangu rinozove kazhinji chinhu chandikutaura ndechekuti paipepa ndichitaura nditi munhu zvafanira kuti inini ndiri kunzi ndabatsira munhu achiti achokwati takaenda kwadunamis takazviona nita zvechivanhu ndati kune maprofets atone machechi right now asiri kutoziva kuti ari kuinitiatwa nekutorwa madestiny right now. Saka imini musataure kuti dunamisi ndiye ainitiata vanhu kana kuti takaenda kwa ndiye ataura ndati kune machechi izvezvi ari kupinza vanhu muchitoti makasimudza maoko saka munhu iye chinhu chauri kutoda you need deliverance. Muzoere kuti kune mumwe munhu wokuti unouya kwandiri usingaite chihure uchitya Mwari ndakudza kuti inini whether vanhu vakataura kuti dunamisi aidai zvese zvaitaurwa zvezvi ndati ndoda kuti mucheke whether pane pandakawira pasi pane pandakadonha ndiri munhu anditi but ndoda kuti mucheke kuti life yangu ndainzi rova kana mukadzi mbama because ndichitanga ndaiti ndoda kuparidza sababa chiweshe ndichitaura kuti mukadzi arapa uyu hazive kana ruoko rwangu ndandine mari dzeyo mukadzi wandakagara naye nezi handina musi wandakamurova mbama mandinzwa but ndati munhu akaita zvinhu achikushandisa mandinzwa munogona kutonetsana ndigotoita zvinhu vanokuti chinosikobatwa ndini ndidunamisi ndo chinoendeswa kujeri kunzi akarohwa spirit yanga iri mandiri inotongoseka ichienda kana yakutonotarget another person saka mumba makutanga kugara mese hapana here zvinhu zvawakaona now if you sit down and reflect semunhu autaura kuti iwe ndowakaita muvhini kuti ichi chinichi hapana handidi kunyeba kuti ndine pane pandakaona pane jira kana kuti pane pandakaona panoitwa chimwe chinhu handidi kunyeba zvakazouya kana panga paripo handidi kutaura zvenhema kuti pane pandakaona pamba nechimbiya chanchiri strange because vanotoziva kana vanhu because takatanga kutoita malunch hour muna chinhoi vanhu zvezvainzi dunamisi haana chamwari vanhu vanotoziva kuti dunamisi atori strong even paword inini zvisiri zvekunzi chichi ende inini ndasingade zvinhu zvemafeki chakatozoita kuti ndibve kumachechi andataura kuti kuprophetic ministry ndinotanga ndandatoona zvinhu zvakaipa zvezvi zvandaona kunigeria zvezvi zvandatanga kunetsana nevanhu kuti profeti havari kutorara nevanhu muhotel vanotogara pahotel chichi handiti ndozvinhu ndandiri against kusvikira ndaita ministry yainzi salvation and testimony because chinhu chandaida isalvation yevanhu ende ndo the same issue yandangoudzwa nhasi manheru kunzi enda unoita zvinhu zvandakuudza kune vanhu vari kufanira kusunungurwa usavanza chinhu enda unotaura saka ndachishaya kuti chii handiti but ndaitya kuti once ndafumura zvinhu izvi maybe ndinofa but inini ndinoziva deliverance yangu payakaitika zvese zvazvakaita saka please vanhu ndoziva kuti vane matauriro vachazviita vane matauriro vachazviita inini ndo nyaya yangu. Hatidi wasangana naMwari pajudgment day unovati chivi no pari zvino ndato mwana wavo ndaive ndakatadza pari zvino kana zvikanzi nhasi you be shocked kutonoona dunamis because ndatendeuka whether vanhu vakati azodai so ari kudai so dzaa dzenyu but inini naMwari wangu tiri tu ndatendeuka. Saka tinozozviziva sei pamberi apo because wakatanga uri munhu ane calling akadanwa munhu akatomboita here and there vanhu vachiona kuti zvokwadi Mwari vari kubata ukazopinda mukingdom yesatanism wabuda mazviri tingazoziva sei manje kuti ari kushandisa tafadzwa apa ndiani good handiti munoziva kuti kuona kukingdom yewakaipa hamutadze kuona munoona character yangu munoona mafambiro angu
utsvene nezvibereko zvemunhu waMwari hazvibvunzwi. Mukangondoona chimbonzi ndinomwa doro, ndinoenda ndichinofara pakati, but ndiri prophet, ziyai kuti marine spirit. Maprofets eya munoona kuti anenge akadhakwa, anenge achiita sei, vachivata nevakadzi vachiita sei, marine spirit aya. Whether ane marevelation akaita sei, imarine spirit. Ndino kuti kumusha kwedu kwaizikamwa kwanga kuine imwe hama yedu so yaiparidza panhamo zvisingaiti, but changa chiri chidhakwa. Akasvikira pakutovhura chechi yezvidhakwa yekuti yaitwa Sunday ichipera na2 vanhu votoenda kubhawa. But aiparidza. Ndozvandikutaura kuti unogona uine gift, but that spirit ikapinda mauri inokutorera gift. Unosara wakuimbira vanhu kujiti, but uine gift yekuimba. Unoita mbiri yekuimbira vanhu kunhamo mumarokesheni, but uine gift yekuimba. Unoparidzira vanhu pasitombo rine basa pe, hatingaparidzeka kuchechi yezvidhakwa tobvapo toenda kubhawa, hatina kuparidza kwatikuita. Saka in the end ndoda kuedza kutaura kuti chichaonekwa pandiri hunhu. Ndino kuti zvandaita panyika izvozvi ndichiti inini ndinodai, ini ndinodai. Handiti mumwe munhu achatanga kutoda kuti saka toda kuona life yake, toda kuona kuti Dunamis ari kurarama. Ndo zvinhu zvamuchaona, zvibereko mararamiro andichaita. Character yangu ndo ichakudza kuti Dunamis ari kudaro anzarwa nemunhu. Dunamis, do you know that spirit inokuita kuti uvhare vanhu, uite zvikwereti, marine spirit. Ende inini ndini ndaita zvikwereti, wangu ushamwari uyu haana kana problem. Zvese zviri kungoflowa, zvese zvinoflowa paari, chese chaabata chinotoflowa. So as we conclude now, what is your message? Message yandinoda kusiya kuvanhu, handotanga kuna Precious. No, alright, kuna inini handina chinhu chandoda kutaura ndechekuti zvinhu zvaakaita nezuro rinenge richidate, maybe ndikati nezuro hazvizoshandi. Munhu anogona kuzoona video 25 nezuro rinenge 25 February. Zvinhu zvaakaita musi wa25 February zvekuenda achinotaura kuti Dunamis akadai, to the extent yekuti kusvika pakunyeba kuti Dunamis akatsika munhu. Ndino kuti inyaya yekuti panogona kutsvagwa nyaya ikatondidzokera, handiti Dunamis akatsika munhu akanoripa mombe 7, Dunamis akadai. Zvese zvaakaita achiti ari kuda kundinyadzisa kana kuti ari kuda kumhanya kuti ndisataure, vanhu vavotanga kungondituka kuti hapana chaunotaura, hauna chaunotiudza, ndiwangu wakadai. So zvese izvozvo ndikada kukuudzai kuti zvinhu zvichamuteera mangwana. Ane vana. Inini dai ndada kuuya panapa ndine side rekuda kutuka Precious kana kutaura zvakaipa zvemumba, ndaigona kuzvitaura. Even kumwana wake wakanditi ndakanyenga, ndaigona kutoya ndichitaurawo side rekumwana iko kuti imi handiti, but handina, ndinoziva kuti mwana anoda kurarama mangwana life. Andikataura chimwe chinhu, mai vake vanoda kurarama life, ndamai vevana vangu, ndinomurespekta, but zvaakaita achazviona mangwana kuti ndo day raakareswa, ende achazviziva nerimwe gore, maybe zvingatore 5 years kana 10 years, but achazviziva kuti akadyara mhodzi yakaipa yekudestroya. Inini handina kuenda kumapeji ndichinotaura bed, ndakaenda kupeji ndichinokonfesa kuti please ndiregererewo, ndakatadza, ndaishandiswa. Ndatosiya zvinhu izvi ndichiti pane maprofetso kune kwazvakabva ndinourayiwa. Handiti ndatya kutaura, but ndazvipira kuti whether nyika ndafa nenzara kana kunzi Dunamis hatorina, because izvozvi ndinaona nenda chikoro vanoda $10 every day. Handiti handitorina plan yekuziva kuti mangwana ndichaona kupi $10. Handitorina another source of income yekuti mangwana ndichaita chakati. Kutoziva kuti Mwari ndimi makandibvisa uku, muri kuziva kwandiri kufanira kuenda. Saka there's no need yekuti ndiuye ndichinyeba ndichizviurayira basa. Hakuna umambo hunokura kana uchizviparadza. Mandinzo ndata hakuna umambo hunokura kana uchizviparadza. Handingafight that kingdom kuti marine spirit papa ini ndichida kuwana mari mangwana, no. So ndozvinhu zvandida kungotaura zvaakaita. Dai aine zvinhu zvaida kungotaura aitaura. Inini handina chandakamutadzira, but nongoti dai Mwariwo amuregerera pane zvaakaita kwandiri, noti zvaanoita iye ari right, kwaari ari to right. So ndozvinhu zvatoda kutaura. There you heard it, viewers. Nhasi tikutaura naTafadzwa Muchena. Ataiwa ini regai ndibude pachena ndireurure nzira yakashata yandakafamba nayo. Sekutaura kwake zvimwe akaita nekusaziva nekuti akanga initiatwa mazviri. Ataurawo maprofets akaenda kuNigeria akanopinda mazviri. Zvichida vamwe vakapinda nekuziva, vamwe vakapinda nekusaziva. Kana manyeperwa, platform iripo, uyai mutaurewo divi renyu.
This is not a battlefield to settle scores, but to make things clearer. Nekuti pakabuda tuma clip vanhu vanogona kusanyatsozvibata. Panapa tinokupai nguva yekutaura kuti aiwa Tafadzwa anonyeba. Kana zvichitoita, kana maona kuti Tafadzwa anyeba, Tafadzwa anoya ogara apa, Prophet Voya ogara apa, Prophetess Voya ogara apa. Tafadzwa achitaura kuti patakanga tiri kwakati zvakati hazvina kuitika here. Imimi muchiti aiwa uri kunyepa nekuti kadai. Kana Tafadzwa ari kunyepa kuti akapinda mazviri asingazivi. Kana paine anoziva kuti Tafadzwa akapinda mazviri achiziva. Uya zvakare ndiwoyu mukana wekuti muzvichenesi kana kuti muudze Tafadzwa kuti aiwa hongu wakuda kunamata asi kana uchida kunamata taura chokwadi nekuti zvimwe zvawakutaura izvi kunyepa. Sekuya kwaita auya akati aiwa inini ndategayo ndiyo kuzopupura nekukumbira regerero kune vanhu vaakabatsira achishandisa mweya usiriwo. Namba dziripo, ngatibatane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tafumani.